Hello guys. Hi guys. How are you guys? Hello guys. Hi guys. Share live guys. Share live kwa bubu. Share live kupi. Share the live guys. Share the live guys. Share the live. Turn it to Kwamba say share live. Share guys, share the live. Share the live guys. Yeah guys, share the live. Why can I not see your comments? What comments in your I'll talk. And look, shout to my India pick no comments. Right guys, share live move matiga share live mascara say guys. Mascara say guys. Tapelo Jiri say beauty Johnny, how are you? Chido my Raiden. I hope guys mamune weekend yakanaka ha ininda ida kuita live asina iko mbavu zangu zairwadza guys. Mbavu zangu zaishunya mbavu zairwadza pa weekend apa especially Saturday mbavu zangu zairwadza guys. Ndakaseka ndakagara pachiya panapa kwa kuti zvino andichadi. Ndakauta ndishenya rika usiku wese wedwe ne mabayo. Ndakaseka kwa kuti mabayo but so I heard kuti laughing is good ndakanzwa kuti laughing is very good. Saka ndakaseka zvisingaiti nemusi Friday. Mabayo akanga andibata Saturday yose guys. Ndochokwadi chiripo. Anoona ndaida kuti live yecheri mana na bhudhi vaya but ndakatadza because mabayo akanga andibata guys. Ndakarowa nebayo chaiko pa fair. Right, Notando, how are you? Beatrice, Imbayago, Slay Queen, Goria, how are you? Anza takanakiro, takanakiro. Mabayo kundibata kani, mningina, Brits, what say tendai, Sakari, you actually say, Gotera John, how are you? Kazunga Maikuda, she say, guys, Ingo tight family bora, hands party 3 months. Yeah, definitely to say that. Wakamboona ene maningikiri kuti vanhu vakanga vachifona vangani Tamisa show. Saka obviously vanhu vaya vachakavarira panze vaya vane nyaya dzavo dzavanoda kuenda dzemadhodho idzo kuti vanhu vari kuita sei. Ayo guys ngatimbosiya izvozvo nhasi ndohwa mabayo futi ngatimbosiyai timbowa kuti pa UK apa kwai vana mukoma godho muri kufamba muchiyerera ana mukoma godho hanzi muri kufamba muchiyerera pa UK apa pana kumira mushapa kwanzi muri kungoyerera muchifamba muri kungoyerera tinoya totosona kushure kuti sa Calvin, you say Rasho, thank you. FG, but you say right. Guys, what are you taking? 550 first tange. Flosima Nike, you say Brenda Sadomba, you say Fibians VP. The Yakanaki girl. I was Sando, Nanakola, UK via. I was Sando Zenushim. Manakola UK via, I was Sando, and I have to pay you putting Gongo, and I have to pay Pikiri. Zvipiki ndakakupaya ewa munogona kurondedzera ende mairondedzera zvinonakidza vedwe aiwa sando dzenyaskana handidi kunyepa perpetual uri sei Bridget hanzi party 3 inenge iri party 3 here inenge iri party 2 inenge iri party 2 handiti inenge iri party 1 inenge ya party 2 akukoma godhoni mudangomana mukomenza chero kwai muri kungoyerera muchifamba ndisi ndakadaro ende vanhu vakabvumirana panapa we nikisi hey saka nyika imwe nemwene zvayo guys SA inozikama kuti party inozichi nzvimbo yerege handiti UK nzvimbo yemago kuvanhu rume amene zvichinda tichawawo dzeAmerica tikozowawo dzeAustralia yakati tichingowawo zvichinda zvichinda zvakadaro tiye tichingowawo and the live yo yakawatchwa nevanhu guys ine munotarisa yakati ndifunga chi 85,000 viewers izvozvi right now it's sitting at 85,000 viewers vanhu vakaviewa vakateerera live iyoyo after tapedza live pano 85,000 people vakanoteerera live iyoyo tapedza pano akanda anyway
hai zvakaoma. Saka guys atava 455 461 ngatiseva 550. Ivoni majuri chadzamira zviri sei hanzi tasvika maswera sei taswera sisi misho maswera sei dadi mpofu zviri sei Maria Dwati zviri sei Chipo Madike how are you mukadzi azere zviri sei you know you can always go and watch right yes thank you tell them mukadzi azere tell them hanzi you can always go and watch. Aiwa ndikutofunga kuti by weekend inenge yasvika kuna na 100 and something views vanhu vachiview vachiuteerera ndakashamisika ndichidongorera yave ku 80 something ndikoti oh saka padzayani takawanda kapa kosei page redu richingori nevanhu 50,000 isu tichisvika kuma 80 something viewers kudaro. Saka guys chikumbiro changu ndechekudai so mukati umu menyu mune munhu asina kuenda no like a page indaiwo muno like a page guys kuna mwana sina kuenda no like a page tezati page redu iri my life new one asinoita kungera kudhara because takangobva kusharu tikauya pano asiwo guys vamwe venyu makasiya like dzenyu ku old page ndokumbira kuti muise like pano indai munotora hanzi chezvinoiti uri chimiliyoni aiwa zvakaoma kani saka yesina musaga gomo zviri sei guys saka ingwenda munondilikeirawo page like your page guys go like your page la kwasara 25 people patinge chimira 25 people emunenge mchilaika mungono like page iro riri redu rinyuwani iri romodzoka nai nimaondera takaita panapa ndakatozvishamsike kati ha zviri kufamba sei hasi tasvika 550 iri sei prolonged lockdown my Lucy okay right ngwena mondisirawo like pa page guys mungono like a page I'm going to like our page guys. I'm going to like a page because chokwadi vamwe takawanda pana but vamwe ndifunga chi vanenge vasingafunga kuti chero tichiona my life chete. Saka tilike our page guys. Tilike our page guys. Please like the page. Go like your page guys. Maskara say mamuka say guys. Salmonani ninjani tumela madekwa na budi guys. Muri say guys. Ai watasanga na shakari pachirongwa chepano anditika SIS MELLY diaries nasine mso muvuro kudai so tichitaura nyaya dzinokodojora moyo anditika nyaya dzinorwadza nyaya dzikunetsa nyaya dzanetsa mukati medzimba tiri kukontinya nevana toxic mothers vana mai vanofanirwa kunge vachiti protect asi vana mai vari kutitsondora vana mai vari kutidonzera pasi vana mai vari kuita kunge vari kurwa nesu negodo vana mai vatisinganzwisise kuti zvakamira sei handi pano ndo patinodururira ndo pabhini patinoyatodurura zviri mumwoyo medu zvinotinetsa zvinotirwadza ipo pano I'm so happy guys lati mumbozvipawo my love nema likes kana achibaika zvipeiwo my love nema likes guys because so far andisati ndambonzwa nyaya dzenyu dzichitenderera anywhere in the streets. That means muri kugona guys muri kunzwawo pano toseka pano tinakirwa pano mosiya pano antika so for that guys I want to thank you because thank you even vamwe vari kunze uko kune vamwe mapage vasiri zvavo vanhu vepano antika toda kungokutendai for respecting people's privacies anditika nekuti dzimwe nyaya yawo inyaya dzekuti chero muchimbotuka imuchita sei but munoziva kuti it's very sensitive idzi hadzizonakidzi kuona dzichibuda uko remember some other people vanenge nyaya dzavo panapa antika vanhu vasitori strong kufanana nesu ebisa jaira kuitwa mabhora antimaona so toda kungokutendai iwo ikoko kumati kwamuri kumapeji kwamuri kuti thank you very much rambai makadaro nyaya dzimwe dzinoitika pano inyaya dziri very sensitive nyaya dzevanhu dzatinenge chida kuti dzaitwa pano dzongoramba dziri pano dzisazotenderera dzichifamba kudai so for izvozvo aiwa muri kutigonera toda kupaiwo sando dzenyu chakanaka mukakaurungwi munyu tinoda kutendawo pamunenge muchitawo zvakanaka kana motuka aiwa mukatuka SIS MELLY havana basa ava matukei chaizvo muvabvarure muvanyore zvose ivo vana havana kana nebasa rose nekuti hapana pavachambowa panovava kana panoshunya handimaona havana zvavobasa vanotoseka vachingoendera mberi ende havachinji vanotongoendera mberi saizvozvizvi handi makanzwa chinzanzwa kukura kwemba kuti atisinzou kuita step yayo handi munonzwa saka ini panguva ina hakundiri nzou guys ndinenge chingozvifambira ndichinda asi vari kunzoko aiwa thank you very much privacy dzevanhu tinoti pamberi ndizvo uyai mose tiseke pano tinzwe handitika toteerera nyaya tofara tokomenda tapedza aiwa tozoenda ini mozonotituka kana tapedza zvepano handiti right guys ndisarega ndifudze inonzi announcement iyi ndisati ndakanganwa right panzi diaspora yese ndofunga kune vasiri kuziva kwakune group rewhatsapp vazhinji vanga vasimo mugroup iri because ranga rakazara group iri ranga richigara rakazara rewhatsapp remadiaries saka vamwe vaida kupinda vanga vasina nzvimbo zvokuti Australia pana akazopesera ndikumbira ndikavavhurira ravo reAustralia asi chairperson vakaziva neplan ngati vakavhara group rewhatsapp vakanovhura kuTelegram
vakanovhura ku Telegram anti muri kunzwa saka Telegram hanzi ino accommodate munhu wese saka ndofunga vachaisa link mu comment section imomu handika kuitira kuti munopinda ku diaspora yese America, Canada, UK hanzi makubatana anti mese muri kuchando makubatana New Zealand, London, UK amene whatever zvine zvakadaro makubatana France zvitinde zvakadaro saka group rave koko reku Telegram ndoko munopinda ikoko link ndofunga ichakanda mu comment section asi kwanzi after this live nasi muchaita meeting wenyu with audio kwai video paketwa video hanzi mese munopinda ipa video iso wazvandazo handizivi hanzi ma video inopinda munose munokwana kuita video ku Telegram uko ndofunga inotora kana vanhu 567 ameno kuti inoita sei saka hanzi musakanga nichipedza live pano vari ku group uko musamanye kuenda hanzi pachetwa video yenyu muchitaura unyaya muchiziva muchiseka muchidi ikoko kuseri saka vari ku UK please haikona kuzoti uriwe South Africa woti puchu chindako kana kuti uriwe Botswana kana uriwe Zimbabwe kwanzi diaspora chete hakuna kunzi diaspora shungu kwanzi diaspora vakakwira ndege vakayambuka vakapinda dai makore rachinda ma 10 hours haikona ive 1 hour kubva paZimbabwe kusvika pano ndoreva vasikuti vakaklosa rimbopo ndoreva vanokwira idzi dzinoenda uko idzo hani maona kuchandoko ndova ndiri kureva saka munopinda ikoko ku group uko hanti because it kokwa mucheta ma video yenyu video call nasere moita video call yenyu ameno zvikuti muchitane zveikoko saka why kwaitwa group nzimusangane mose kwanzi you are a family aliti muri family kudara hapana zvokuti Australia, UK, Canada, you guys you have to know each other and interact so that one akawigwa nedambudziko even kungave kune imwe nyika iri padhuze you can easily liaise kuti vamwe vari kunzvimbo yakati umwe wedu ari pakati awigwa nenhamo endai mutonoona it has been happening ku UK vanga vatsvaga delegation inoenda panenge paitika kana nhamo kana chi yonomirira madiaries handi maona saka ikokoko kuti mukurumidze kubatsirana nekuzivana nekuti didi saka chi ndokwenyu kokoko handi mazvona moziva kuti kune video yenyu chaitwa after handi mazvona life right. And then number 2 pane mumwe mukomana wekuZimbabwe wandibata achiti kune hama yavo yakashaikwa handiti asi hama yavo yekushekwa yakaita ikunonzi wakafa handiti achinzi wakafa kudaro kutaura kwaita mukomana unoti hama yavo iyi yakanga yabva kumusha yanga isingadi kusikama kuti iri kurarama lifestyle ipi hameno asi wandikumbira une nhamba dzaandipawo kuti kwanzi mai avangangove vanoziva information kwaiva nemwedzi kwai noti azinga achinzi anorwara handika asi achirwara kudaro asi kune munhu akazodza information kuti anzi akaonekwa akafa handi mazvona saka vanoti vakaenda kunonzi kuzvipatara chinotsvaga mufi uyu handika havasi kumuwana saka probability yekuti vanhu kana handikana vasvika kunoku vanochinja mazita ndofunga vakanotsvaga nezita rekumba riya handimaona iye munhu akachinja zita saka vari kumushaya saka wanga andipa namba izvozvi manje apa kuti ndifonere mukadzi iyeye ndikasatukwa nemukadzi wacho kwai mukadzi iyeye ndiye ungangoita kunge unoziva une zviinformation kuti munhu uyu zvingafamba sei kana kuti kudii handizi let's hope hatitukwi nokuti vari kuti vakambotukwa saka ndinoda kuti ngofonawo pano ndigere kana tongotukwa chibaendo kusendegwe nemana madayari isitiri palive uyu ari busy kumutumbira mavideo emasex sure evana vekuchito vekuharare uko ndizvo zvakaoma right. Alright, namba yemkomana gari ndikudiko. Alright, hanzi tonga yemtemeri ndikaiti phone titukwe tose pano tigozopinda munyaya yedu yanhasi. Gaiti bvetangotukwa. Hello, makadi zvenyu mwanangu. Tiripo, ndinoitwa zita rangu ndoitwa SIS MELLY ne? Muningina ndauyawo nepeace ufunge hako. Ndambona kuti wamboita kakugumbuka panambofuna pekutanga. Ndichidangoti sati inopinda ere kana kuti inda voice mail but ndisati ndapimira zvakanaka. Sana nditsvaga pekumira. No problem. Alright. Muningina ndikumbirawo ka help yako nai. Pari kunzi pane andizimu a certain guy ari kunzi akambokutuka.
andizivi pakuwirana kwenyu ikokoko asi ari kunzi akazoshayikwa ari kunzi akafa here things like that wokwamutemeri uchu saka mhuri yacho yatambura ufunge munin'ina nekupinda mumamochari nemahospital nechii havasi kunyatsokuwana munhu uyu saka pavanga chimbonifonera masara chara ino achida rubatsiro ka ndavabvunza kuti zita racho ramuri kutaura iri ndiro here ranga achisa musa asi vanenge vasina information yakakwana nokuti vari kuti vanga vasina ukama naye wakati chikiti anga asingadi kusikama kuti ari kurarama sei but vatozondipa nhamba yakakati asisi ava vanenge vanoziva vakomana vaimbotamba navo kuti tikwanise kuti tizive kuti vari papi tizive kuti anga akachinja here mazita tikwanise kunotsvaga kumochari nokuti havasi kuziva ndosaka ndauya munin'ina kana uchizivawo shamwari dzatongai uchu ungondiudzawo kuti vanotsvaga iko kuti zita ranga richinzi kudii vakwanise kuwana munhu anovigwa kumusha no problem nina no problem just help the family ufunge batsira muri antowana ndakanzwa tanzanga kambokutuka kadididi but amuningina unoza kuregerera revenge ndeyamwari wona usabatira chigumbu chemunhu uyu ari kunzi akatofa andowana aiwa azuriwa ndakatonesana naye munhu yenzi ndaitomeenda kuchipatara nditoita sei okay aiwa adzisi hama dzangu munin'ina adzisi hama dzangu vatongoya vachida rubatsiro kuti ndisvike kwauri chete alright ndisisi meli saka vangosvikawo vachitaura nyaya yavo ndobva vangotokumbira kuti mutisvitsire uri musikana ndikati makamiite zvikanzi hatisiri isu ari kuti akatukwa nemukomana wokufa uyu no handina kutukwa newekufa ndakatukwa nehama dzavo vanhatona vanga vakutokuona vachitoita sengenini ndatoita problem here ndikati daenda neproblem ndekutsvaga here pafacebook yesvo ndozvakaitika yaiya nditorina kana problem naye that's why ndaifamba nditomutsvagawo ndakatoendawo kuchipatara zvakawanda nekutofamba nditocha tomisa mota tiitsvaga alright mukamushaya takazongomushayawo but inobwezera tibvunzirewo boys nokuti munhu anga ari kuchipatara anozoshayikwa obuda woindepi pamwe akashayika asi kuti pamwe akanyoresa zita risiriro muchipatara umu kuchipatara takatoenda kuchipatara kwacho kwaakaenda akasvika kunzi akatiza musesande hanzi akatiza nesande futi patamusiya musesande musesande ndoayekanzanzi akatiza nesande masati masoko aitanza kutara kuti trevha musemeri vakaenda pahospital kwachona patikanomusiya anga ari panonzi pavictoria west hospital ndopaanonoudzwa mutu akauya nemutu akafa saka anga akutogona kufamba zvokubva atobuda muchipatara I think paakangogeinawo mapawa zvitana aifa padhiripo amwe ndopaakangokwanisa kusvika bhozi vanoti vakazongomutaya nokuti ivo vanoti kwai vakaona kune munhu akati akaona munhu iyeye mushamwari iye mukomana uyu akavata pasi akafa asi kusiri kuchipatara boiziri hangoti vanhu vachanavo mukongoziva vanhu vemadrugs aiwanga ari munhu wemadrugs saka pane akangoti anzi amona ari mumota ari mupfeki amona akarara muchisango but takaenda kuchisango kwacho tikanotenderera tichitobvunza nevanhu veipatira kwena vakati havana kuzaona munhu asi kana ari mupenyani ngakaendepi that means makanofira somewhere else vakanamenu akaenda kune imwe different mochari tichizota aifuwa kuti akafa uri else akazongo tisingamuzeva kuti akazovakazombowana information yake alright munin'ina saka iwe chindibvunzira kuvakomana ava so that mangwana ndozonzwa newe information takamira setigona kuvapa kana vachimutsvaga voziva pekutangira that means kumochari yekwenyu koko kwamakaisa hako kana ari kune imwe mochari ari kune imwe different mochari anogona akaendeswa kumwe kana kuti akazoitawo problem kana nyange kuti ari kuchipatara anenge achitori kune chimwe chipatara ndizvozvo alright munin'ina wangu try to find information for me undipe asi ndichavatsiura mangwana nyaya yekukutuka ivo vari kuda kubatsirwa ndichavatsiura alright zvakanaka munin'ina wangu thank you very much uve neusiku hwakanaka thank you, sister. Sharp.
guys ndo zvimwe zvezvinhu hasiri kana muri kubvunza kuti ndiye mukomana uya here hasiri this is a different person. I don't know what is happening nevana ava kuti vari kutiza sei mumahospital vachiinda kwakunda. Uyu ndewechitundo mumwe uyu unonzi mutemeri uyu tongai asi kwayanga akuti Trevor handimaona unoitongai asonga kuti Trevor handitika unonzi hama dzake wanga asinga ndofunga ndosaka anga chinza akuita zveangakuita zvemadrugs unonzi nehama dzake anga asingadi kuti vazive kuti akurama lifestyle ipi saka even hama dziri muno muSA muno handitika aiwa asiriyo kubaiwa nebanga. This is a totally different guy. Uyu hanzi anga achirwara ndofunga zvemadrugs andikubvunza kuti hanzi anga achiita madrugs uyo yanga asingaiti madrugs uya akangobaiwa nebanga uyu anga achiita madrugs hanzi ndatumwa naOlinda amen randimazviona saka amene zviri kuitika tichi kuitika guys nevana vedafa madrugs aya auraya vana vakawanda handisi kuziva saka let's hope kuti mumwe wedu mudiaries uyu andimanza chiti kwai ndimisimele kudiaries ndine peji renyu rediaries maybe achatibatsirawo kuti tidi imi hama kana makateerera please regai pinda kunofurufushana nemunhu kana manzwa information yekuti uyu munhu uyu ndiye wakanga achiziva munhu moenda kunoteswa kuti munhu uyu ndiye wakauraya kana kuti ndiye unoziva kune munhu hamudaro imi muri kuda kubatsirwa anditi kutsvaga hama yenyu nokuti hamuzivi information munoenda nekuzvininipisa antika kuita kuti ane information akubatsirei zvino mukaenda kuita sokuti muri kuno accuse munhu kuti zvazodai kuti mutomisa pakona munonyengerera munhu kuti akupe information anotokubatsirai kufamba nemi achitotsvaga munhu wenyu nokuti ndiye mamunzwa akuti mamusadoze nyaya yedrug ndofunga maakuziva nyaya yedrug saka please ngatidzidei kuti ana respect antika ngatimbirespectanei munyika dzatiri mafoni land munomu munoda rubatsiro rwemukadzi ushu handitika muzive kune hama yenyu muri kutsvagawo hama yenyu saka shandisanai pamwe chete zvakanaka handi zvisinei ndichazava kuti nditaure naye zvakare mangwana ndodoti awane information kuva muvakomana vari kunzi ndevenyawo pa handimaona vemadrugs acho apa tione kuti zvinofamba sei tingamuwana here mangwana nokuti anzi airwara zvokurwara zviya saka ndisi kuziva kuti kurwara zvokurwara zviya kunozonzi anogona kubuda muchipataro ameno gaisina handizivi asi zvimwe zviri kunzi wakaonekwa akavata pasi wakafa handizivi hazvina machokwadi mukati zvinizvi ingori information yekutenderai kunzi umwe bhuru wake wemadrugs ndiye akataura kudaro kuti ndamuona akatovata pasi akatofa handimazvona saka tizivi vari kungotsvaka vatenderera nekuhwa nekutendera zvehospital vanomaona right saka toda kuti tichitanga pinda munyaya yedu yanhasi asi sandapinda zvakare munyaya yedu yanhasi guys vaya vavari kuchema nemasports kumeso vanga vari kuchema nepigmentation special cream yenyu ishi yandakagadzira ishi special cream yenyu ndandichitesisa pane umwe munhu ndichakukandira picture rake only for my skin rash skin marovara anozara kumeso aya kana kuti pigmentation animoziva tinonetsa the pigmentation chete neve mavara kumeso mablack spots handika acne mapundu cream yenyu yandakugadzira ishi handitika recipe yacho iyi ndakatozoipiwa ndikatoitrya 3-4 times ndofunga this is correct yaita handitika ndofunga itai chaicha yanga chitoizora mapundu akanga nawo apa hachina handitika iyi hameno kune vanoziva vanoitanzi kunogadzirwa inonzi imolato inonzi molato kune kwainogadzirwa state but recipewo kana uchingodzidziswa nevanodzidzisawo pamaonline apa kwabhadhira mari unongoita zvese handitika iyi cream yenyu yavepo handitika no effect no side effect nothing chese chinonzi chichi hameno inobvisa pigmentation mavara black and things like that handitika molato cream yenyu iyi yavepo ndaanayo handitika molato cream yenyu iyi ndakubika tichati tenge dzakagadzirwa koza tizive kuti dzakagadzirwa original kana kuti fake ndakutobika totobika toga ndofunga mukuona kuti kumasure kwangu mumba muno makuita kunge mukliniki ani muri kuona kumasuroko mukuona masuroko kuri kuita kunge mukliniki nema ingredients ekubika zvinhu zvachona kusure kwangu unofunga muri kuona kuita kunge kukliniki uko handimaona right because tinenge tichigadzira tichidaro saka vane pigmentation mavara nechichi kokundibata munoziva right nyaya yedu yanhasi guys ngatipindei madzimai vana mai toxic mothers toda kukontinya mberi number to call guys as do you ship everywhere Lorraine ndinoendesa kwese ndinoendesa Faith kwese ndinoendesa inbox yangu is open handei kunyaya handika munoziva kuinbox evidence pana nangoti ndingokuudzai tichidarika hatingaiti zvatisi kuita business rekutora mafuta nangokuudzaiwo ndichidarika tauya panyaya handei panyaya moziva kumondibata kuseri ndokatoitira business redu handiti panapa patiri panyaya yedu yanhasimanti tikatotanga zvenhingirikiri zvekuti tichiita zvemafuta pano nyaya haichatopindi zvakanaka. Please help me out to cook mafuta. Messi, it's not an easy job rokudzidzisa kubika mafuta. Mari inobhadharwa pakudzidzisa kubika mafuta nevanodzidzisa maexperts passport soka.
ndoda kugara ndakuudza kana wapinda mubusiness wobata homo yako yakasimba wobhadhara unodzidziswa zveshuwa vanokudzidzisa ini ndogona kuzokudirecta kuti enda kuna linki vanhu vache ndeve kunze kwenyika uko vokudzidzisa online vanoita online motoiswa mugrupu renyu mega ramunenge mudzidzisa kusvikira akwana handika unozvodhipenda kuti wabhadhara mari yemarecips mangani unogona kubhadhara mari ye20 anotangira pa20 receipts 30 receipts 40 receipts 50 receipts zvidhipenda nemari yako handika so ini ndakangobhadhara mari 20 receipts handika ndakabhadhara mari 20 kati it's enough for me handimaona 20 because mari yacho ndekurova pasi petsoka handimazviona saka inchero ndazonyatsogona ndapedza pa20 ndangu ese ndakunyatsomagona zvese because pane sipo dzemapundu dzemavara pane sipo dzemastretch marks pane macream emastretch marks pane zvakawanda pane maskin ekutsvukisa and what not handimazviona ndinenge ndakutozochajawo kukudzidzisa iwo ndichikudza ifune kunotonga marecipe because mamwe maingredients acho haawanikwe muno musa unoto order online oshipiwa senge izvozvi so aya ari kumasiri kwangu aya handina mamwe maproducts hanzi inonzi ebay yamanoti ndeipi yandakangogonawo paonline apa ndikazviona ndikabva ndangoordawo saka hanzi zvinosvika musi wa28 october ndakatomirira 28 october zvidi zvisvike because unenge usina kuti kana wakaudzwa ita sezvazviri ukazoda kuita mashotikati unokanganisa zvimwe zvinhu handimaona saka unotoorder kunze kwenyika uko zvouya handimaona zvimwe zvachona zvimwe unozviwana local asi zvimwe zvinobva kunze kwenyika right guys nyaya iripo panapa ndeyekuti toda kuti taure nyaya yemadzimai ari toxic ndofunga last week takanzwa vamwe vana vachichema handisvika vana vamwe vakachema vakati anzi anhuhwe tinotoisa manhikikiri maperfume anonhuhwirira zvokuti uchifamba utango uchananzvwa navanhu handiona unotoisa perfume inonhuhwirira tumwe tumaliquid toemacosmetics tunodigwa mukati momo tunenge tichitonhuhwirira saka hazvinhuhwe right inonhuhwa yakadaro ishea butter ndinayo munomu iri kupiko makutondidivhetisa guys ndosara nyaya yemakuntaura zvinhu zvemafuta shea butter ndine shea butter iyo haiti inozongoita right kana waimelta kana uchiitenga yakadaro shea butter riya haritojairiki shea butter inonhuhwa mai mwana ndo chinhu chinonhuhwa asi vamwe vanotoishandisa yakadaro asi inonhuhwa guys inoda kungomixwa inoda kungobikwa yomixwa yomeltwa shea butter yakwete yakadaro hazviiti inonhuhwa shea butter tiri kunyeperana right saka nyaya iripo guys ndeyekudai so vase vana namai vari toxic handitika ngatifonei tinzwa namai vari toxic kuti zviri kufamba sei kwenyu sei uri kuti mai vako vari toxic vana mai vari mucomment section vakamisa live last week chatiri kuti vana mai vari toxic ndivana mai vadata competition nevana ndivana mai varikuita competition nevana handitika ndivana mai vari kuda kuita kunge vanodzikisira vana ndivana mai ndo comment section tukumbira kuti musamenshena mazita evamwe vanhu comment section please let's respect other people zvavanenge vataura kwavanenge vataura ikoko ngavataure ikoko please panapa pari amunambotinzwa tichitaura nezvemazita avo regai kumenshena mazita evamwe vanhu pano kuti hanzi olinda wati kwaiye mafuta ari illegal mafuta ari illegal kumba kwaani kwari illegal because mafuta isi tikutongobika ende tikutoshipa saka musativigire zvimwe zvisina nebasa rese guys musativigire zvimwe zvisina nebasa rese iye ngaaite ake ikoko ari legal orega status arisiri legal yacho kunoko zvimwe ndezvekungotsvaka pamuromo hatidi zvepamuromo nevanhu we are very peaceful masivanu zvokungofamba munhu uchingotsvaga vakadzi vakuru pamuromo zvimwe zvinhu ngatisiyanei munhu nemunhu nezvinomuraramisa handitika iye unoita care agency yake isoitawo zvamafuta edu kuno hakuna akamboti yake ndeyechitsotsi handiti tichingoona tichingodarikawo saka nesiwo ngatitegeni zvedu zviri legal tito zvinhu zvedu zviri legal munosvitsa meseji vatumwi vacho handimauya nemeseji kwandiri saka imi munosvitsawo mameseji imimi vatumwi kuti kwai nasimeli yoita zvako usiyana nesu kuno yonda zvamaagents ako ikoko isi hatinamboti ndedze feki uri kuba mari dzavanhu hatinambodaro handitika iwe uchitirega uchite zvemafuta edu ari illegal kuno haanambodya kumba kwemunhu mafuta aya handitika right so guys ngatinzwei vana toxic mother vana mai varipo vamwe vari kurara nevakwasha antika varipo vana vakadza kurara nevakwasha vana vavo kuvata nevakwasha vavo chaiko variko vana mai vari kudaro kuna mai vari kunzwa rotumira vamwe vakazotumira vana zvinyadzi anditi maona vakazotumira vana zvinyadzi mwana mukwasha zvinyadzi anti mazviona so please vana mai kana zvatodaro that is toxic vana mai are supposed to be protecting vana venyu mukwasha wako takambozvitaura last week kune vanga vasipo pano mukwasha wako handiti ziva malimits ziva maboundary handitika ziva maboundary sekuti mukwasha wako unotaura naye kusvikira papi ukazoona mai vakuita nyaya dzekuda kuita kakuenderera nemukwasha handizvo vamwe vana vari kuchema vamwe vana havasi kwanisa kuti vazvitaura nana mai nokuti nyaya yekunzi unotanda botso watuka mai even usina kutuka
anti maona unenge wakunzi unotanda potso anti mazviona saka vamwe vana havachakwanisi kuti vadi vaudze vana mai vavo feya sezvazviri anti mazviona kuti mama apa pazvinzoda zvisi kufamba mushe vamwe vana mai munodhimanda every month mutita kunge muri entitled kumari yemwana iyeye but mukanganwa zoti vana uyu ane upenyu hwakewo kwaari handiti anokupaiwo kana achingawana yesi mbereka anochengetwa but muzita zvokuti mutodhimanda ine mapiwa hamutendi vana mai nyaya yekusarudza vana mukati medzimba iri kushungurudza vana andika iri kushungurudza vana anti mazviona saka ngatisiyanei nenyaya dzokuti tinoshungurudza vana andika the number to pin andika to call iyo yakapinwa apo the number to call iyo yakapinwa apo right kana uchifila kuti iwewe mai urutadza kunyasa kuita relationship yakanaka namai vako andika kana kuti uri kutoda kuti utsvage relationship namai vako asi ungashaya penetration you are allowed to call andika tine macounselors ari mucomment section anditi vanogona kuzoenda vachino kana uchida vachinokutambira front yako anditi kunana mai kuti mugadzisane muve neukama hwakanaka anditi wamai nemwana anti mazviona right saka namba yekufona iripo but panyaya yematoxic mothers guys zviri kuviri anditi nekuti even vana baba vari kuona baba vari toxic vai vanorarisa vana nezvikwambo zvavo vanotsvaga mishongo yemabusiness aya vaisa mumhiko yekuti chinhu chanenge atsvaga chirani nemwana wake that is being toxic vari baba handiti kwoitawo vana sisi nabhudhi vari toxic mwana muba kuti nokuti iye ndiye ane mari ndiye mukuru anoda kutonga umwe vana vese chatagwana mai chero chiri wrong hagoni kuvatsiura handiti anenge achiti ndizvo amai ndimai anenge achiti ndizvo mwanangu because ndiye ane mari handiwana anotora instead yekuti dzimwe nguva abatsane nevanin'ina nemadzikoma ake vataure nyaya yekuti amai vagadzise mai anotora saidi ranoziva kutoti apa pachira chizoda zvina kunaka nekuda kungoti ndinoda kufadza mai nenyaya yekuti ndiye favorite child kana uri sisi vakadaro kana kuti nin'ina akadaro kana kuti hanzvadzi yakadaro you are toxic because hazvinakidza kuti makazvarwa muri 6 mumba handiti mai handitika vanoda mwana 1 kudarika vamwe vana vese vamwe vana vanofila sei hazvizonakidzi not all mothers who are toxic out there though handika havasi vese vana mai vari toxic some people vakatoredzwa even nemasingle mothers checho maqueen masweethearts cheo chaiwo handika vekuti vaichitamburira vana vavo vamwe vaitoenda kunotengesera chubvu kuti vana vavo vadye vaite life yakanaka vadai vamwe vaitoenda kuchihure chekunohurira kuti ndotonohurira kuti vana vangu vadi vaite life yakanaka handimaona but kuri kuwana mai yekuti vanongori toxic variko hatingazvirambi vana baba kungoti vangori toxic handimazviona vabereki ngatichengete vabereki vedu chokwadi but vabereki ngavazidya kuisa pressure ka yekuti unotoziva kuti ende vavaisa vavachengeta kudaro havachako appreciate ndofunga last week makanzwa umwe munhu achitaura panapa kuti ini mai vangu ndakavavakira imba asi nyaya yekuti havandidi havana kana gona kuti waita hako nemba iyoyo vanototinda munhu anaine 2 kg yeshuga akataura pano musikana ye hanzi 2 kg yeshuga vanopedza line rosa achipembedza kuti ndakazovhikigirwa shuga kasi ndakavavakira imba havazvioni zvachose havagoni kuzviona saka vana mai as much as vachichengetwa but I think pamwe pachoka vatinge kuziramba every ngoti zati matenti ngiri kunge zifitiri entitled vamwe vana vanenge vatori nedzimba dzavo ngatiti right gaitore kole wokutanga tinzo kole wokutanga tsanoti chi hello munin'ina muri sei aiwa tiri right isusu zviri kufamba sei mati SIS MELLY tiri palive okay ndokwanisa kutaura here nyaya yababa vangu kana kuti ndakurumbidza kufona taurai zvenyu ndizvo chaiko taurai zvenyu ndandi kuti ana baba vari kufuti vakadaro isusu baba takaberwa takati wandei baba vangu vaingogara vachingoti ndipe mari iwewe ndipe mari iwewe apa kuzosvika ndakatengerwa imba yangu nemurume wangu muSouth Africa ndobva vakumbira kunogara pamapaya ndobva vakugara ipapo vachirova matenenzi vachivoti apfeka mini orohwa apfeka taiti orohwa dzimwe dzenguva matenenzi akabhadhira mari obva vatora mari yacho kwandiri haisvike kola baba vako vari kugara muSouth Africa munomu saka zvakazoitika ndezvekuti vanga vakufamba murodhi vachinhonga mapepa marara zvemumasofa zvakabvaruka kusvika imba inoita 1.5 million yazara netsikidzi nemasofa ane tsvina nezvimapurasitiki kola vanorwara njere here baba vako
havatorwari. Saka ndakatomboedza kudzowa mweya ukama ndichiti ndizvo zvavari kuita zvakaipa. Hapana aida kunzwa kana nyaya yangu, especially mabrothers angu vaitoedza kusatoda kunzwa nezvazvo because vaitotya kuti vanobva vazonzi ndakuda unogara kumba kwako. Saka ini ndakagara navo almost 10 years zese ndichichema sisinewo, imba ichigara yakazara maplastiki, masofa akaora, zvinhu zvisingatomboita zvekuti zvandakatozoita manje ndakatozodedza calling, ndakatoita titi meeting as a family. Vamwe vakaramba vakati hatitomboda kunzwa nezvemeeting ivo vachengete uri wega. Saka ndobva tazosvika pekuti haya traki gonyeti rakatora dai zvichitodzi zvinoita naigona kusenda even mapictures acho muone. Sisinewo gonyeti rakazara nezvinhu zvisingaite, mabhaketsi eplastic akatsemuka, bhutsu dzakabvarwa dzine ma1 zviri muimba ye1.5 million. Vachindepi nazvo maisa maivaendisepi negonyeti iroro nezvinhu izvozvo? Zvazodaro gonyeti razara nezvinhu takatohaya motikari 5 yekuti zvinhu izvozvo zvizare. Saka before ndahaya motikari 5 ndakatomboedza kutotaura nababa ndikati panyorwa tsamba nekanzuru yekuti vari kundiendesa kukoti yekuti imba ino iri kukontribhuta makonzo. Ndobva vati hazvinana nebasa rese, endeswa kukoti kwacho. Saka ndakatozongoita mwoyo wakatongoma, ndakati no, inini ndobva ndatsvaga magonyeti ekutakura zvinhu zvavo ndakuzviendesa kuvana vakoiwai. Asi kona uri kuti wakatsvaga magonyeti 5 ekutakura maplastiki akatsemuka nemaplastiki mapepa nezvii, mabhutsu dzakadambuka dzinorashwa navanhu kuroti magonyeti 5? Yes, I can even send you the pictures. Ichazoya kusenda mapictures acho isi ndaitotora mavidhiyo. Sisine yakanga itori ngori tsvina yega yega, vachiti vakafamba vakanhonga hanzi hakuna chinhu chisina basa, tichaenda kuZimbabwe even vakana mapuranga vachitora zvese zvisingangoiti zvekuti mototi itsvina, imba yanga yazara netsvina iyoyo. Right. Zvandakazoita manje Simelia. Alright, ndandida kuti alright, taura hako ndizotaura. Zvandakazoita plus vanga vachingobhiliva kuti pane vana vavo vese ndine mari. And to be honest with you, Sisine Limba bedu hakuna munhu asina mari yake. Vese tese tikangoti mamiliyoni muSouth Africa. Mabrothers angu ane mashops avo eapostory, masisters angu they do lot of different things. Asi inini ndiri one, ndiri ndainzi vanofanira kugara pamba pangu. Uri last born. Aiwa ndobori last born. Vakazoya kwandiri ndibva vasipoti mwanangu ndikukumbirawo mari. Ndobva ndati baba handina, and truly speaking pamberi paMwari handisina. Ndobva varova windo remotikari ndobva ratsemuka, ndobva vataka kundirova nemabhodhoro kumeso pamberi pevana vangu. The last baby wangu ane 2 years, mumwe wacho ane 6 years, neane 10. Vagotanga kundirova motikari zvanzi today I'm going to kill you both. Haungambotaura kuti hauna mari. Baba vako? Baba vane mwoyo wakaita. Baba vangu vekutibereka. Vachirava mukadzi mukuru akaita sewe? Mukadzi mukuru akaita senani vana 5 first born in 19 years. Saka what I did, ndakabva ndafonera mapurisa because vanhu vanogara pamba paipe matenenzi angu akanga akutoya kutobata achiti baba musadaro. Saka iwo ndagomuna ndimangorombera zvezvi vagotaka kurova vanhu vezvikati atomurova mwana wangu, kana ndichimuuraya ndisendimuraya zvanzi muchimuurayira 2 rand zviranzi zviranzi baba kana magara mune dzimwe nyaya nemwana kuti aura zviranzi hapana datomuuraya. Saka ipo pacho pandakafonera mapurisa agotanga kundituka zvinyadzi, ende mapurisa acho akatotora nguva refu asina kusvika. Mapurisa ndobva asvika atoona chokwadi mota yatsemurwa, inini kumeso kwese kwakazara ropa nemabhodhoro. Ndobva taendeswa kupolisi. Tasvika kupolisi mapurisa akabva asvika ndobva asikonditora pasaidi zvikanzi sisi baba venyu tinoona vamunhu mukuru, tikavapa 5 years dzekuti vapwanya motikari yavo nekuzoti vakurova dzinenge dziri 10 years ende vanogona kupfira mujeri. Saka iwozvo vaigona kuita enda kukoti unopiwa protection order vasasvike pamba pako. Sisine ndo ndakabva ndapiwa protection order nemapurisa ndokutozobva kwavakaita after 10 good years. Saka varipi? Vakugara kwevakomana. Saka vazidza mapepa ikoko? Vachigara kumba kwemukwasha vachiti murume wangu vakangona murume wangu ndipo mari mukwasha, ndipo mari ndakakwereta zvinhu pamashopusi vabhadhara mari yacho pese panongoonekwa mukwasha ndipo mari. Ende vachifamba vachitaura kuti hanzi murume wake wega handitogoda kuti mwana wangu agare nemurume, anofanira kutorambwa nemurume. Wozodzwa nemasaura acho kuti baba ndo zvavanotaura. Sisineli I went through a lot my day, handiti kunyepirai. Right, kwavari izvo zvikwana bhudhi vako ava vari kukutota kuraiwo madhenda aya vachinoisa ikoko?
zvakazoitika pakaitika runzi drama SIS MELLY kwaitika drama musi wacho wandakati vatakure zvinematracks zvinanga kuworkshop vadzadzi yangu ane workshop yake akakura mukundwa saka ini zvandakaita ndakangoti ndakaenda takatotungamudzana nematraka ayai ndobva ndasvika ndakonongedzera kuti apa ndopamuri ndopamunofanira kusazvini vandatisa pazvakasvikanzi vakajamba vakati ndinorova munhu ini vai vainhu vangosvika ukati isi tatumwa anoti kunorovani hanzi tibva zvaturwa mapicha nevarungu vakatoti zvinotofanira kubva ipapo as soon as possible ndobva zvazokunda baibai saka wati amurili like ndikurudzwa kutofara bhosi pese pandaichemaka hanzi mwana asingachema anofira mberi padaichema chidzanda dzangu bangu vari kurova matenenzi vakangona munhu ane nhumbu akapfeka hembe rikurekera dumbu obva watodzi-orowa murume akapfeka kashoti obva atorodzwa apfeka kashoti munoziva nababa yekumaruzevha vari muSouth Africa dzimwe dzinguva kana pana munhu akapfeka minibhoti obva watomuti eva uri kuzivisa mwana kwasi wachadzidzisa kuti unoenda kurova zvinzwa vanhu vavasingatomboziva muroti saka izvezvi pandahanzvadzi dzangu tichema kuti ndozvirikutwa nababa hapana kana wana aimbonditeerera saka ndakazonzwa kufara nekuti ivo vanzi ndo vakurohwa everyday kwekushopu ikoko right saka ndoda kubvunza ngokuti vakasvika sei baba venyu muSouth Africa munomubva kumusha ko makagara navo muno sei ko kumba kwaita sei my father was zvakaitika SIS MELLY my father was here since 1975 sete zvarwa vazodokera matitiratomboshokana saka zvavakazoita manje da vakanga vachigara kuno South Africa mama vangu vachigara kuZimbabwe vachiti pese paonezabhonosia mama vangu vasvika kubva zvava mwana ouya futi ogara kuno furi kuSouth Africa handi muri kuona ubva wasiya mama vangu ubva zvava futi mwana saka tese takazoya kuno kunhu vatakagara muno muSouth Africa manje ndokugara kwavakaita muno muna iwo saka havana mukadzi muno here vachiri pamwe chete namai vangu SIS MELLY ndikutaura kuti zvinhu izvi we are talking about janji ndichatora mafotos ndingokutumidzirai mugoaona munoziva kuti munhu kuti aita hanzi kana akaona bhaketi rakatsemuka hanzi kumusha rinogadziswa kobra vakaona sofa rakafa hanzi vanogadzisa kumusha bhara tiri kutomboita zvakazara tsiki dzichipinda manext room dziuma matenensi ende vachitiza kuti hapana kwandinoenda pana pandinobva kana ndeambox pano handibvi kwamai varipi mai vanoita zvonguya vachidzokera zvebhozi baba vangu vanonetsa mai vanongoya ungogaragara zvimazuva zvishomashimodzokera kuZimbabwe right asi pavakanga vachiita zvekutinonga mapepa izvi makamboenda navo chipatara here kolati munoona kuti havagwari zvishu akurwara cheko havatomborwara kurwara havatomborwara munhu atori bho aiwa hamuna kupindura mubvunzo wangu ndati makamboenda navo kuchipatara here kuti muona kuti havarwari right chirega right chichimirira ipapo baba vanotogwara baba wako vanorwara ichocho iyoyo sisime yekomba chinonga zvinhu iyoyo chigwere chinotonzi holding handichiona ndo chinonzi holding kuti unonga vachinonga mapepa chiri chitori chirwere ichocho icondition medical condition yavanotori nayo handichiona saka ndatonyatsonati ima musingazivi maingoti vakunonga mabhaketi akatsemuka emitonziwo vachiti hakuna chinhu chisina basa chinhu chisikovari chinenge chitori nebasa chirwere chicho chavanenge vachitove nacho chicho chamuti mamusatohwisisa kuti zvinofamba sei asi ukaenda patv yako pane program inoitwa yekuna naamerica australia yevanhu vakafana baba wako vanonzi mahodha iwaya vanofamba chingononga zvinhu yadhinoneka zara zviri kusvika mudenga kuita kunge kudumping site handiona vachingononga chimwe muyadhi chirwere ufunge chirwere saka kana vakazoramba vachidaroka iwo watoziva nabhuta wako asati wakuziva iwo wakutove neknowledge chigara pasina bhuta wako panotosekerere kuti yangambotambudzwa ka nokuti mose vamusingazivi kuti chirwere muti ngatimbovatora tivaendise kumamental health nurses vanoitwa evaluation yemusoro mozotiudza mochikotsanangura kuti ndozvavanoita vanodai mozonzwa kuti kuchipatara vanovekudzai kuti kudii vanorwara because last time zvavakaita kavakambopota vachipinda pai munhu vavadonha ndibva vakwara gumbo hatiti ndobva tatovati vabainde kuhospital because kumboringirira kuvara munoziva kuti nyaya yakaudzwa vanhu vese zvikanzi aida kuti ndinofira kuhospital ndakatozotidza ndanyembera dokta aendera pa kuti ndasiya pranastofiri on saka inopisa imba hanzi akangotsvaga nyaya yekuti ndinyembe kuti nditize kuti ndibude muhospital saka
to be honest with you sisika ndinoda ngotenda hangu Mwari because inini ndaitoona kunge family vanhu so family vangondita utsinyi hapana aikwanisa kuzwa dambudziko rangu vanhu vaishangwa kutozvifarira ndikati nini ndiri mwana musikana inge vana vakomana varipo vanende baba vanhu vangu vachengetwa nevana vakomana ende sometimes vaimboenda kubaba vakomana kuvarora kana vapakura chikafu maplates ubva watotora maplates avapakura nevarora some plastic hanzi kuti akanaka nakutoenda nawo antiwazviona kuti ndokurwara kwacho munoziva here kuti vanhu mental health issue isusu takakura tisina knowledge yazvo tine tichiti ndo vatinu vatinoona vachimhanya murodhi vasina bhutsu vaya vachitaura vega vachidini ndo vatechiti vanopenga unoziva here kuti mental health issues irimo muvanhu vazhinji tine vazhinji vane marwariro akasiyana siyana pfungwa idzi dzakasiyana kune munhu anogona kutorwara asingaite noise ufunge asachinzwa musoro uyu kune munhu anogona kurwara achiita noise handi ukazotsvaga mucomment section medu tine manesi anodhila nevanhu vakadaro vanokusema psychiatric ward vanotokuudza kuti mapengero level yemapengero inenge yakatosiyana asi munhu achipenga pane mumwe munhu akazombotaura senge yekuti kwanzi tese tinopenga asi malevels acho ndo akasiyana hameno hawo kuti how far true it is achiti mumwe nomwana mupengero wake handitika ndofa kune vanopenga zvazvokuti vanomwa mapiritsi vanobatwa vachisungwa newaya kwete umwe kuti anongozvipengera ari muchikona chake kwete umwe kuti vanhu vanongoita zvinhu zvakasiyana siyana aiwa zvakanaka saka imba wakatizo rinovheta ka imba wakatizo rinovheta handiti matsikidzika anga apinda mubaya munoziva sisika pavakabuda matirinzi ese akafara because pedzenguva vaiti kana vakaita call pafoni pavo ubva watukatiri ndoziva foni yangu daira ivo havadigone chirungu kavandu vachirungu but hai chinonzwiko but hachinatsobuda zvinonzi daira foniyo saka zvazvii zvekuti kana foni yavakaita iri kana papi edha vari kumashops ivo uri padhuze unofanira kuziva kuti sekuru kana foni yavo yarira unofanira kutodaira vakasadaira kuvharwa nembama straight mwamusi zvavakaita ndokurwara kwacho ndokutorwara kwacho kungorova munhu mukuru kungorova kukadzi mukuru aita sekuti kwaindorova ndokutorwara kwacho ikokoko ndokutorwara kwacho anditi kazi isusu semunhu mukuru yedu muri dai vaendawo kumusha vanogara kumaruzevha cheko unotogara musouth africa uchirova vanhu vanotozedzwa ivino kumusha kwakuna vanhu ndakana kuvaona kubva vachitori vadiki vasati vakura zvavaita izvi zvaingorova vanhu vachizvitorova sisika zvakaoma saka madi kuvaendesa kumusha kwacho kana but mai vanenge vari safe kuvaendesa kumusha ka vanobovaendesa ndobva vadzoka vanogoti kutanga kuti ndada kuenda kumusha vachinetsa kunge vane passport vanodzoka nepi vane mapepa saka hapana zvamunoita saka hapana vanodzoka vanotaura nyaya saka hapana chi vanotaura nyaya ka ichigara ichidzokorodzwa munozwa kuti zvinobhowa sei vakagara nyaya yacho kana wakudzwa tichi magrade 1 izvo tane vana nema19 vachiona machidzokudza nyaya imwe chete zvichibhowa zvichibhowa ndinorova mumwe musi vagotora bhodhoro SIS MELLY vagorisa pakoda pemadziro daiso mumba mune vaenzi mukuva chaaribo rubvaradonha rubvara runova tebhoni bvaitsemuka zvakanyadzisa sei vagotanga kusumuka mumba mune mukosha vachijaivha vasvika SIS MELLY ka ndokurwara kwacho kola ufunge itovada baba vako ndokutorwara kwacho dei zvazvo zvichitoita matoendana kuchipatara vatange kupiwa mapiritsi avo vachitomwa mapiritsi avo nokuti zvichazoita wese kudarika zvavari kuita izvizvi chitoendana kuchipatara hamunoti mungavaitira triki ipi muendana kuchipatara kurwara saka ipapapa vaitobvura ndakaendesa zvinhu zvavo nematraks kwacho kwavarugara kwanzadzika handisimbosangana navo ndikutotiza because ndikuchikauta vakatora vantondirova handi muri kuona Hey. Thank you so much. Thank you muningina thank you very much but aiwa uzive kuti havasi kuzviitisa ufunge kutorwara. Kurwara. Alright. Indai painternet mungosecha chigwere icho mungoti kuti hoarding. Handika people with hoarding sickness or disease. Muchaona vachibuda izvo zvinoita baba izvo ngononga chero tambo dzamagetsi dzakare chero zvibhutsu zvakadii chero vatanga chanonga chero mapedzi chaiwo vachiuya nawo pamba. Ndizvozvo unoziva sirisika handina pedza kuti chigwere bhati zvimwe chinonangwe kuzviitira because even makakwira kana kuti bhazi navo kana kuti makanzve zvekuti muri murodhi munhu wotokana kuti akabatana nemusikana wake rwoko anotorohwa asvitospekta unongobatana nemusikana rwoko sei hati murikoda ndibaba typical father baba kumaruzevha vaivaivahaikuona vakakurira muno musouth africa hati murikuona saka ukanoona munhu akapfeka mini achiuya nekumberi kwavo unotochiva kuti asi ndini ndichatukwa kana kutorohwa aiwa
Pancha the problem but chikurimidzai kuti mumbuwane way yekuti kana kuvatsvagira dotano vavinga kumboita ma1-on-1 navachivabatsira so that kuti vanoita zviri right kutosiya izvozvo. All right, Kola, thank you very much handiti. All right, sharp, bye bye. Kola, hello. Kola, hello. Kola, hello. Kola, hello. I don't know what's wrong. Ndira atodlirwa ATM yake rikendi mukati, right? Tutoda chidzidzao guys. Nyaya dzekuhodha idzi mashuwa tonohodha mapepa maplastic chiva chinozadza pamba. Mukuona magonyeti 5 ozadzwa kunzi chio vanga vachihodha zvishuwa. Vanga vachihodha zvishuwa. Asi holding chigwere ichi kai vazhinji shuwa tinacho. Mufunge. Holding ichi. Indoziva kuti ndinacho ndine problem yeholding. Pedo ndoda bhutsu. Kungodai bhutsu. Ngodai bhutsu nai makambona munhu anoita mapeya ebhutsu mumba dzekuti dzinenge dzakawanda makambona anoita more than 90 pairs dzebhutsu kukwana. Chigwere kai kuti ndokutorwara kwacho. Kola, hello. Muri sei? Tiri kunzwa bvisa iPhone pa speaker. Bvisa iPhone yenyu pa speaker tisinyazo kunzwa. Aisikunyasoita. Aisikuita iri kuzhezhereka. Beta mutofana neWhatsApp. All right, fana ine WhatsApp. Right. Api yava atisikunyatsonzwa. Hanzi save number imbinga yedu. Ndaona profile picture ndinoiziva. Mai moidi imbinga. Mbinga munoidi. Hanzi refrige yenyu ya. Ndina kunonga zveya. Ndakanonga iwewe. Bhapo iwe. Iye ndakachengetera memories zvewe. Ekuhodha here. Shoes. Vakawanda vakadzi comment section. Tine chigwere che shoes. Holding ye shoes. Vamwe vane chigwere che holding ye mabhegi. Vamwe vane chigwere che holding ye ma cosmetics. Hanimona. Ini ndine chu che bhegi nemabhurugwa. Bhegi nemapendi. Holding yacho. Aiwa asikana zviti. Chigwere chaichi. Kola, hello. Right, maswera sei? Yabo. All right. Divis. Mana raisi vakagara chakatindampaira vakati sogama vakati vaikuwa zvaizvo saka nguva yacho vakazopena kuti akamenta makaracteristics ari kuparwa kwababa vainhonga vachiita mabhegi avaita vaiti mabhegi nemabhachi tozo mastriti vaite trench coat kana any coat vaita mabhegi avaita vaiti bhutsu waipinda hurumende inenge yakazara zvemabhegi neikanono vakuzoda kutofa zvinhu zvanyanya kumapostoli mapostoli ndo vakazvitanga kutaura kuti baba rimuzisira zvamaneka zvamakatora ndipo vakati yazvo ndipo vakazokudza tonditambudza kana kuzvidzosera handichakwanisi asi kana ndashaya buzodaisodaiso bhegi racho mukadzi wacho nenyaya yekuda kurima haana kudzosera bhegi kuiga nebhegi rababa vanga vaitaura sekuru vangu ava izvi zvinobata mwana wacho ndiye anoita futi izvozvo akanonga manjinjire zvimavhiri zvemabhasikoro akanonga zvino zvimasai ari kuita zvinhu zvanosvika baba wacho ende vanozina hama dzeitika sekwangu vakatobvunza murorazi vakataura kuti vane bhegi rikataura pariri vadosokuudza zvanzi bhegi riipai rikabva karamba kati makanyarara zvaakukonzeresa
but mostly ukendi medical vanogona kurapa baba pamishonga yavo zvakanatonaka nekuti ngozi nyingi yatoita ishoma kana zvisiri spiritual it's always zvinhu zvinogona kurapika pamedical. Saka tichede vabatsiri kana vagara pasi nevamwe vavo kana kuri kutsvaga vemachechi voita explore church vachiita medical kuti vakame up neconclusion. Yo ndikuti hangu iyo saka mbuya ava vasara varingorimana nhasi kudaro vanongorimana nhasi kudaro asi vana vavete mumwe wacho angotavawo zvatariti vanotokamina ende vanhu vanotongoti ati we can't help them because bhegi ngoro rakaenda nokuti vanotoziva murume wavo zvangakabata nekurima kwese no matter what vanotokohwa zvakatonyanya unoga nekuti kunogoyeriwa havazi vanhu vari straight but ndo zvavakachuzawo. Saka vanatichawo vanofanira kungoziya in walks of life people can say namakwani zvinopera kana dei vakabata dei vakanamata honestly speaking hazvizi zvezvekuti pray and fast zvikupera even ukaenda kune vanhu vanobatsira vemachechi even dzimwe nyanga dzinototaura futi kuti hatikwanisi kuzvitambira kuti hazvizvipano zvichifirai kune vanhu vamakazvitora vemachechi vanogona kupa munamato kuti baba ndokupai munamato kuti mufambe zvakanaka munodzidzira zvinhu izvi ende kuzoti maprofita anokunyepirai kuti muve nazvo zvinhu izvi muchinongera nazvo futi unotoona problem yayo haisi kupinda pamba. Saka it's very deep nezvinhu izvi vanhu vanongomhanyira kuti namatai zvinopera itselari of course pane zvimwe zvinhu zvinopera asi zvimwe zvichazviperi zvinotopedzera pakuti kupedza bvunza rese femiri yese inopera unourombo unoda vana so yeah as for my sister baba vanoda help ena vanodingodzoka angopanya toxic mothers mothers because the father as well but nangoshandi vangu vachitaurandira amai vangu before furniture yangu kuno kuabroad I never realized kuti kune chinhu chinonzi mai vanoita sei vanoita upfumi. Okay, hold on sisi vanhu vari kuti havasi kunzwa vari kuti havasi kunzwa vanoti zviri kufamba sei wedzerai volume pafoni yenyu zvabva zvasangana nekuti panze patanga kunaya kwakuita kemvura fona ine whatsapp calling tone try because hatisi kutombozwa kana alright no vari kushandisa hameno app yavari kushandisa vari kuti vanoshandisa saka app yavo iyo I think ndo iri kuda tari vanga vakupinda panyaya yavo manje yamai vavo zvino nebva yatanga apa kwabva kwatanga kunaya panze saka kwakuita yemvura kwobva kwaitawo ningirikiri yavo esi risi uri mupenyu naye risi uinda kurova kudai so right regai kana vari pamwe vachitrai kufonawo please fona itinzwe toxic mothers, toxic sisters, toxic parents ngati fona itinzwe anzuri kunzwe kwani makamuchivanzwa ini zvimwe ndakafanisa kutovanzwa zvakanaka nove mukandla ngiyapila unjani vakomana zvako kuti ari tikuzvinzwa kunoku madi kumbotizichisawo for very mbijani tiri pabasa father die right hello kola hello sis Melly maswera sei taswera sei taswera muri sei zvenyu aiwa ndiri right zvanguri sei iwewe aiwa ini ndiri nani zvangu inini ndoda kutaurawo pamato kanyisiwe uyapila sister all right not mother sister all right inini ndakati mumba medu tiri 5 vana 3 girls 2 boys tichikura taigara tiri kumba kwedu nevabereki vedu so sisi vangu vandogara navo sisi vangu vandotiedzana navo munhu wekuti akakura muchingoziva zvezvekungonzi family kune vamwe vanotaurisa kungonziwo chichichi saka taingoti apa mwana mudiki zvichazoperawo kana akura so tichikurawo
udaro munhu yaya kuti anga akangondivenga zvekungondivenga zvekuti unozoona kuti mukoma wangu yakandivenga pamwe kuteedzana tichingongoti pamwe kuteedzana kwedu zviro zvinongonzi pamwe vanhu vakateedzana vanongoita kakungomakana keke but as time goes on ndakazongoona kuti kakungovengana keke akasirike kungoteedzana zvinhu zvakatongokurawo zvichiro zviri maari tichikura udaro munhu wekuti chero chinhu chese chinenge chanzi chaitika chakaipa pamba aingonongedzera inini takura udaro munhu wekuti aigona kusvika pakundiudza mashoko andichiti kurangarira akandiudza tiri vana vadiki kana nhasi ndomboafunga kuti pamwe ndiwo akutoshanda akanditi hanzi iwewe ndakakumaka pasi nekudenga ndiri bhizi ndorikirei hello taura akanditi ini ndakakumaka pasina kudenga takura kudaro ndakazoti mwari vakandibhilisa ndobva ndakwanisa kuroorwa iye anga akangoitawo zvekumitiswa wakapiwa mwana nemumba zvadaro ndakagara nemurume wangu ndokubva kugaraji dera tozowedzera wesi akunditi inini ndinovhaira iwe unovhaira were iwe hauvhairi were aiwa inini handivhairini nokuti pamwe kuda unovhaira wakataka kurogwa iye asati arogwa kamukuru pamwe kuda uri kumuvhairirawo uchitsiva zvakare hakungovhunzawo handa kuti unovhaira kungovhunzawo kana nyasha dzakuloketaka ungaite sei asauvhairiri vamwe aiwa ndasingamuvhairiri zvadaro taita tikaenda kumba tikaenda kumba chetiri kunoona vabereki aingondiitira mamwe mamudzo aya ekuti unonyazoona kuti akandivenga zvezve kuti kana mwana wangu chaichai aigona kungomurozi pamarere rekuti wakajaidzwa pavanhu zvezve kungoti munhu yanga angorinika bitanisi neni handizivi pamwe pacho achitomboti ndikasvika kumboti handitoita kaungana semhuri onditi haubike unogona kubike chii ndofunga murume anodya madhodhi chaiyo kumba kwako ikoko apa ndisina kana zvandinenge ndamuita vainda tagara mumwe musi ndokubva taenda kumba futi ndokubva anditi kwewewe inda mazuva anokungogara wakangonyarara kudaro mazuva ayo ndanda kutonetsanawo nemurume wangu chingonetsana nemurume wangu anganyenge mampisana nei hanyawo dzemumbawo dzekutanga kujolawo orit mjolo handataziva kuti mjolo saka mjolo nonetsi unonetsa saka munoziva zvinhu zvekuti unenge uchi zvichikustresa zvekuti chiro ukagara pane vanhu so unongoona unge munhu wese ari kuzviziva here kana kuti unenge uchingonzwa unge ukangobatikana so uri pane vanhu unenge usina kunyatsosununguka apa nditi kuendawo kungogara wakabatikana vanhu vandatomudza nyama chikanzi saka iyo zvekugara wakanyarara kudaro ndo zvinoita kuti ubva watadza kutiudza nyaya yako ndikati unozako mukoma wangu ndinge ndichitotya kana kukuudza because amino ndikakuudza zviya hauna kunyatsondisunungukira handiti zvikanzi unoti handida kukusunungukira inini chii unoti handida kukusunungukira ini saka inini ndobva panapa inini ikatoita nyaya ndobva pano here papapa wabereki vangu inini ndobva pano pamberi bhanditi mbama bhandirova mbama ndikati uri kundirova chii akandirova nechepanzeve nzeve ikatanga kubuda ropa ndobva ndati inini ndakurumidza mabhegi angu nditi holiday isati yapera ini ndakuita sei ndakuenda ndaenda kumba kwangu uya tagara ndobva ndazosvikopa kurambana nemurume wangu ndarambana nemurume wangu zvakaitika ndezvekuti ndarambana nemurume wangu ndakava ndaenda kunogara kumba kwanagogo vangu kwakune marumu anga ari kumba ndakotakura zvinhu zvangu bva ndaenda unogara kwanagogo saka ndiri kwanagogo kuya kuna amainini variko munin'ina wamama amino zvakaitika umwe musi mba ndabata foni yamainini ndobva ndaona mameseji avaitaura nasisi vangu vachindinyinya sisi vangu vachiti machiona here hanzi iyo wedhi rinopiwa vanhu vakadzoka kuvarume ma10 soldiers zvikanzi radzoka return soldier riyariya mari weaire mukoma wangu uyo ari kudi kutaura namainini mai ari kuudza mai zvikanzi
kana zvichitoita mama mudzingei ipapo zvakandibata zvakandirwadza ndikati mwana wamai vangu anosvika pakundinyana mainini okuchinini ndikutodawo kamfoti kubva kwaari ndikutodawo kutonyaradzwa ndikutodawo kutonyaradzwa onai zvino ndinoudza ani kana iye achisvika pakundida isoo ndakarwadziwa munoziva zvekuti kana uchibva mumireji unodawo someone wekuti unenge uchimira naye izvozvo uchitaura nyaya achikukamfuta achikunyaradza but zvakatondiwedzera kurwadziwa kwangu kuti apa ndasiwa nemurume apa murume wangu wandiri kufungirawo kuti pamwe ndiye achandibatsirawo ndiwo achandinyaradza kuti nina zvinowanikwa but ari kutonditi retain surgery yarakadzoka raifungidzira kuti rinokugara kumurume ikoko asa una kunogara nguva yakareba kumurume ndakangogara 7 years dzakati wandewa 7 years ndiriko saka zvichidaro achingotaura namaini zvakandirwadza because kana attitude yandanda kutirwa namaini yacho noopamba yanga isisina unyazondiitirawo zvakanaka zvakandirwadza handinokwanisa kumubvunza chandakangokwanisa kuita ndechikuti ndakangokwanisa kutora mameseji yamba ndakasira kuaforward kufoni kwangu kuitira mangwana ndobva ndadhirita kuti ndazvisingira pameseji foni yamaini ndobva ndachinyita mameseji yamba ndaaratidza vanhu kuti ndo zvakadi zvakaitika vanhu havana mbungi vakangoti zvinowanikwa siyana nazvo tichagara naye pasi kuti timubvunze kuti kuwanozviitirei kana ivo mining wacho vanozviitirei chii vasikana mumba menyu muri vangani tiri 3 ko kune umwe anobhihevha sei mumwe ari right but ane kamwe kaikaika kuti vanenge vachiita kakutaura but kana ari kwangu kunongo anenge achida kuzviita munhu iyoyo ari right but kana ari ukuku anotaura ndonyasomunhu noti anotaura but haadi kuzviratidza kuti ndo zvaari zvadaro munoziva zvakaoma kudaro apa une mwana apa pekutangira apa pasiwa nemurume ndokubva ndati ndoti ndikakuenda kuSouth Africa apa handina kusvikira iye anga ari kunhu ivo vanga vari kunhu vakoma ndoda kusvika ndoda kuuya ikoko kuti ndikwanise kushanda iko nezvandisina zvekuita ndoda kwanisa kuti ndiuye ikoko ndiite sei ndishande asi iko zvino mari handina ende pekusvikira pachona handina svikanza alright ndichiona kana mwedzi wapera ndata alright ari ndokutofunga kuti kana mwedzi wapera ndakutoenda kuJoni mwedzi uya wapera vanhu ngavabate pamafoni vanokudzimira mamafoni ayo ndobva ndangozvitiwa inini rege ndichitengesa foni yanga ndinayo ndakwanisa kutengesa foni yanga ndinayo yanga ichiri 1 zvayo ndakwanisa kuwana mari yepasi ndauya kunongo handina kukwanisa kuenda kudzimba dzavo handakuenda kumba kwavo because vanhu vanga vandidzimira mafoni saka ndakatongoona kuti ndichienda kudzimba dzavoka ndokugona kutonoita bedini pamusoro ndizvozvo rege ndichingotosiyana nazvo ndobva ndatsvagowa mai ndakasvikirawo kumba kwayo ndasvika kumba kwehama yangu iya ndibva ndasvikawo ndikagarawo zvakanaka asi vakoma vangu vari muno ndasvikawo ndagara zvakanaka nehama yangu mba ndakwanisa kumva ndati aiwa regei ndikasire kushanda nditsvage kuzozvigarira ndega nokuti muno mujonamo ndikuti ugare pamunzvimbo nguva refu mba ndakwanisa kutsvaga basa rangu mba ndashanda mandatanga kugara ndega saka mukoma wangu uyu wekundinyana mainini wangu uyu paakauya kuno kuSouth Africa anga asina murume handiti anga asina murume akatozosangana nemurume wake muno muSouth Africa handiti zvokuti inini izvozvizvi murume wake handiti sehandimuzivi saka tingoita zvekungotaura pafoni mainini muri sei muchauya rini kuno kuJoburg chichichi ndichauya mazuva ano COVID chichichi mainini musadaro imi muuyai saka mukoma wangu inini akabva aona mameseji andaitaura nemurume wake pafoni ndokubva andifonera zvikanzi iwo wanga uchitaura nemurume wangu kuti uchauya kunoku unenge uchiuya kumba 1 unenge uchiuya kumba kwani naye hanzi iwe unenge uchiuya kumba kwani iwe huri unenge uchiuya kumba kwani huri kana wakasiyiwa nemurume wereturn soldier
kana ukufungidzira kuti utoya kumba kwangu kugara pamba pane murume wangu, forget and smile. Ndakakumbira wisdom kuna Mwari SIS MELLY, ndikati Mwari ndipei wisdom yekugona kupindura mukoma wangu. Ndisamupindure zvinorwadza, ndisamupindure zvokuti mangwana ndinozonzi ndiri muipi. Ndakabhutura befu ndikati Mwari chindibatsirai ndigone kupindura munhu. Chindipai uchenjeri Mwari, ndisamupindure zvakaipa. Zvakandirwadza kuti kwenini ndazonzi ndahure ndakarara nemurume womunhu upi. Ndakadanana nemurume womunhu upi, chero dai uchenjeri ndakanzi ndakamboonekwa ndine murume womunhu wandaidanana naye here. Zvikanzi kana wanga wachifunza kuti chihure chako chichapasa pamurume wangu, kanganwa wazvinzwa. Iwe ita zvawakavinga muno muJuni, isu tagara muno ndinogona kutsvagira vanhu vanouya ikoko vakakurova vakakunyadzisa baba. Iri nyaya yemachatsi chete yakaburitsa kola mningina ichingori nyaya yemachatsi chete ndo yakaburitsa mashoko esa yekuti ndokugona kutsvagira vanhu. Iyoyo kwakuri kuti ndine foni yachona ndaigona kuzokufuwadira message yachona pafoni penyu muione kuti nyaya iyoyo ndogona kutsvagira vanhu. Ndakati ufunga muchikura hamunambonyekwa nemukomana sisi wako? Handina kana okay. Handina mbobvira ndakanyengwa nemunhu waakanyengwa naye, handina. Ndobva ndati it's okay, inini ndanditofungira kuti ndikutaurawo nabamukuru vangu sinzi inini ndisandakambovaona, ende ini handingambodanana nabamukuru vangu, handisandakatombovaona. Ndinotoshuwirawo kutovaona, zvikanzi kubva naso sanditaudzi ndokubva handibhloka since last year. Handitaure naye. Andi zvinhu zvinondirwadza zvinondibata mwoyo mangu kuti chero nhasi ndikawirwa nedambudziko ndine vakomau, handiti unenge uchidawo pane dzimwe nyaya ko vana mai vabereki vako vanoti kudii? I sense some act of jealousy from sisi wako ameno. Ndakamboona movie rinonzi Blood Sisters. Blood Sister movie iroro kune vasina kumboriona mumbozorionawo muchaona zvaitika ipapo pa Blood Sister. So vabereki vako vanoti kudii nazvo? Pane pandakaenda manje ndakaenda kuZimbabwe apa, ndakasvika ndakavaudza ndakati nyaya yakaitika inini izvozvi, so haisese ataure neni, akandibloka kubva last year akandibloka. Vakashamisika vakati ndo zviri kuitika naye kunyarara. Ndikati pane dzimwe nyaya dzekuti ndikakuudza ndine ndichitoona kunge ndiri kutokuremidzai ndichitokuremskanzi aiwa zvinhu zvakadaro unofana kuti utaure kuti tigare pasi semhuri tiite sei tigadzirise. Pachauya December panapa, patichaenda kuDecember tonogara pasi totaura kuti dambudziko rako naiwe ukuti wabva waona munin'ina wako chai kuti abva anyanya kukuitira chihure chekuti angadani nemurume wako, chaakanyanya kukutadzira. Mama wakati chaakanyanya kukutadzira chii naye mwanangu, ndikuripe zvako chaakanyanya kukutadzira zvekuti unosvika pakutuka mwana wamai vako kuti hure ndinokutsvagira vanhu vanokurova. Okay, so munin'ina wangu sezvo wakaiswa kublog view gore rakwana ende kuti mwe wako zvinokudya kuti sisi vako ndo zvavanoita izvi, unoda here kuti tipindire titaure nasisa tifonere sisi titaure navo tinzwe kuti chingave chiri kunetsa kana zvichiita mugadzisane muzonopesa kugadziswa kumusha, asi vambotaurawo nemwe munhu wekuti neutral party isingatori side isingakuzivi mese? Ndinototya kana kumutanga, ndinototya mufunge. Unomutya? Ndinomutya. Alright, pakanaka. Munhu uya ane voice riri padenga rekuti akatanga noise chaiye amino zvanguri, ndinotongomutya. So saka inini dzimwe nguva pane dzimwe nguva dzekuti unombodawo kushaya dambudziko rako nemwana wamai vako, zvinhu zvinotondirwadza zvinotibata moyo wangu SIS MELLY, kuti pane dzimwe nguva dzatinoremerwa tiri ndega. Ndochekuti kana mwana wamai vaupi uchechewa ndiudza apa pampochonoti naimari. Saka zvinonasi mai vakanzi vafa tinosara tikadanana here kana zvichipirikana izvi, tinosara tikaita sei?
but ungangotyako but unongotya ausiriwo ari kufona ndini tichaura pachikuru nasoko asi ari kufona unenge usiriwe iwe unenge wakateerera taonawo kuti ane rafu hazvisi kuita then tinongosiyana naye but you might be surprised achitotaura kuti nino ndiri kutomusuwa handichika pane zviripo zvikangodai zvikadai zvinotogona kuti mugadzirisei hanhu muri vana vetu vemunhu wani amen ndinozozvita rimwe zuva sisipeni alright hapana chakashata nokuti anogona kuti saka iwo wafonera vanhu mawhatsapp kuti vataure nenini nekuda kuzama kuita sei ndozvimwe zviva ndichitya but mwoyo wangu unondishungurudza because ndichada mwana womwe vangu ndinomuda ndinotoshirawo kutoti ndisikunoku ndichishanyawo ndikaita ofu ndoshanyawo ndiendomba kwake tichishanyana but unototya kuti chero nhasi munomu tiri musango handiti tiri mutsango handiti ukawirwa nedambudziko unotoshirazvino nhasi ndikawirwa nedambudziko ndichaudzani kwini wotoona utoti inga zvavanenge chimatsauya kana mashamwari vanhu zvavanenge vatori close kudarika kutodarika hama dzako dzachona dzaunenge uchiti vana vamai vako right kola since maane gore makablokana iwo you can't talk to her, you cannot reach out kuna vanhu kuti vakuitira intermediators kuti vataure naye, maybe last option yako yasara ndiyo kuti mochingomirira kuti moenda kumusha kuna vabereki moyogariswa yenyu pasi pamwe kuda something positive might come out of it. But kana zvichinge zvaramba kola kana kuri kuti urutudza nyaya yose iweyo zvawataura panhu chokwadi hakuna chimwe zvinhu zvavavigiridza kuti ameno andiona kana kuri kuti ndizvo, you don't have to blame yourself nokuti hauna chawamukanganisira. Ndiye dambudziko newe risingasikamwe kuti nderechi iye angagona kuita open enough kuti unaka ndakagumbuka gore rakati wakandidai waigona kuti sorry ndikakuforwardira message andakataura naye ndinawo ndakachengeta ndakuforwardira message andinawo muone pakatangira nyaya ndinyatsozvibvunza saka pandakanyanya kumutadzira chaipo ndepapi. Alright, ndozvatikura kuti apa kana chiri chokwadi hazvina kuipa, don't beat yourself up too much because hauna chawakatadza. Antika iye maybe ndiye anenge achiziva hake nyaya dzake andoona pamwe ndiye anenge it happens a lot kuti vana vemunhu wani umwe anogona kuita jealous neumwe muzati mufamily kune mwana tangu ndakaropafadzwa ega so kune mwana tangu ndakadurugwa bhaketi remaropafadzwa ka vamwe vachita kunge vakamira palevel imwe chete handizi kuti pano mwari anozvimisa same family ipapo andimaona so zvaita kuti vamwe vana vanenge vari pasi vanofila kuti uyuyu akatoromba chero asina kuromba but chinoitika mufamily gari chekuti hatingapiwi zvakafanana tese namwari handimazviona hatipiwi zvakafanana ndochokwadi mufamily motitogona kuti mumwe anenge ari pamusoro pevamwe handimaona but ari pamusoro pevamwe rega kutongawo vamwe vari pasi uchitarisa vamwe vari pasi kana kuti iwo wakuita iwewo ndiwe chamangwingwingwi mufamily vamwe vose vanonzwa newe then ukatodaroka abuse of power handitika abuse of power kune an act yekuti maybe jealousy cherinogona ngoitika riri mudna medu jealousy vanhu handinoziva vanhu tine dna yedu ine kajealousy sombichani kekuti chero usingadi unokarakadza mungu wangu kuitira chimwe chisina basa rese godo andiwazviona pamwe sisi vako vanoemva kuita iwewewo kana kuti vane kajealousy newe handizivi I'm not sure andiona but those are some of the things zvekuti ungoitawo look out for kuti maybe ndo zvinenge zvichingovepo but sezvinei hanonati matebhusi akapindigwa apa iwe ndiwo wakambenge wakarohoriwa handika ukazonzi return soldier ukazonyenyiwa handiti iye asati arohorwa handiti akazorohorwawo handika mapinda mumba iko zvino ndiye akutsvinyira vamwe achikutukai achididi achikubloka handiti zvazvinoita manje mwari asiwo munhu wani ende mwari havasi blazi vemunhu kuti anogara kudheni kwasisi vako chete handiona mwari ndewedu tose ndiblazi vedu tose handiona saka zvaari kuita izvi sometimes musiye akwara zvainya kunetsa musiye zvako I know it hurts kana uchida sisi vako live your life womusiya ichakwanawo nguva yekuti achaitawo returned soldier handika ozodzoka kana adzoka maybe anenge akunyatsa understanda zvaakamira unoziva sometimes maybe handisi kuti ndozvichaitika kana kuti kudi kungotaurawo possibility because ndikuona kuti unorwadziwa sometimes mwari anokuisa pakona handika kukuputsira imba iyoyo kuti ungorangarira kuti ndozvandakaitira ningi andiona kungokurangaridza zvawakaita kukuisa pakuti kuyanga icho relation ipo paya andiona so kana aramba kuti mutaura nemanda kumusha siya zvakadaro hauna ungazvimanikidzi kuti udiwe nemunhu asingakudi andiona because ndo pamunopesera madi maisara poison andiona just you have to pray for your peace of mind andika wosiyana naye ako wakadaro
ari kuogara uri kublock vhiki kwazvina kushata iwe tirambe neupenyu hwako nokuti it's not easy kuti wasvikira kuvatorwa muno muSouth Africa sisi vako varipo bvusi vako kudzimira foni wana mai vako pane nyaya saka zvinhu zvinongondibatawo kuti saka kuri kunzi nhasi chaiwo nhasi wanzi wafa une mwana chero nhasi atosara akanongedza kuti mai vangu ndivaapi we cannot force call kuti atipe namba dzasisi vake titaure nasisi vake kana asingadi handi manzananda I had offered kuti rega nditaure nasisi vako inini personally handika munin'ina ndauyawo nepisas kana haundizivi handizi munin'ina ngatimbotaurai pachikadzi tionesani hanimwana zvandangoitawo kune umwe wedu mudhayarisi yaya hafamily yanga ichityika yaya yatondipa namba ichityika tyika munotuka musikana notuka vanhu ndikati aya ndipei namba but tauya panapa tikatotaura zvakanaka handiti mazviona ndoda chifungo toita so that kana zvichiita zvidi vagadzisane pasina kustresa vabereki kana kubva pabp kana kudii but munin'ina ati ndinotya hazviiti ndosara ndaitika vabereki ndakazongovaudza hangu but mwoyo wangu wanga usingadi because ndinoziva kuti vanhu vanozobatikana kuti inga vana vangu zvandinokudzidzisai kuti dananai inga wani zvino kana muchisvika pakudai so zvinorevei saka zvinhu zvokuti ndee ndisingadi kuti vanyanyobatikana ndichida kuti tigadzirisane pachedu but mumwe wangu ndinomutya ive kubva kudhara ndinongomutya zvoro zvokutosvika pakuti anotokurova wakamira chaiko usingatodzoseri munhu ari violent zvokuti even kana uyu mumwoyo aindodzoti mupindiro wanoita muromo wake unonyara pane vanhu unonyara kamupindiro kaanomuita muromo wake alright hapana chakaipa kola sezvo mati muri kupinda saka kumusha mukunosangana rini meno munhu ati anenge aronga zvamusi wake wanoenda but December iwoyo samo December mose mukusangana kumusha because anditaka kuti kokanaka sauya akuya anotouya aiwa alright kana maenda kumusha right munozama kugara pasina bereki motaura navo mowanza usavaitira hasha sisi vako try to be calm uchitaura navo uone kuti vanondoita sei moza zvitogwa nevabereki then uzotipawo feedback kuti makanogadzisana nasisi here kumba kana kuti zviri sei but kana kuri kuti makamborava muchimbotaudzwa nenyaya iyi kunzi musadaro wiranai muchireva muchidaisoka sometimes mukama it's best you leave them there usaramba chitekiteki mozisirana poison munozokuvadzana kana maramba kuri kuti muramba muchimurugadzisa muramba muchingopinda mukati mazvoka I would advise kuti okay you love your sister from a distance. That's one of the best things that you can do. You love her from a distance. Andika sisi makadi muri kure hamuna nyaya dzipo dzinotaurwa hapana nyaya dzevanhu dzinotaurwa because ngada kuti nyaya dzevanhu unogona kuzonobuda dzapanduka kudzachinja dzava nerimwe side yekuti unenge watowe munhu akaipa patove nehondo andika ingoti ndeipinda kusuwaenda kusuwa zvoguma zvakadaro handimaona mumwe nomwe ari kumba kwake antiwazviona musanyanya kuita close zvokudaro kana kuri kuti ndizvo hapana nyaya iripo ndozvega zviripo because hatisi kuziva kuti chikukonesa kudaro chii Andowana kana chichaba kutokudira mambama iwakura kudai pane nyaya munongodana nenyu from kure na kure ngoti handisisi vangu kana paita vanhu munongosangana nawo kana mapedza kuna mumwe nomuenda kumba kwake that way you maintain your peace mese but munoziva unenge uchitoshuvira uchitounova mwana mukoma wake nemunina wake vachifamba but hazvifanani zvafanwa kuziva unogona kuzvishuvira but hazvifanani andowana asi zvakafanana zvinoraramiwa kwana favor ndovhukadzi kumba kwavo zvanoita nemunin'ina wake might not be the same zvandoita ini nemunin'ina wangu kana zvinoitwa namemory nemunin'ina wake hazvifanani andowazviona alright pari nani pari right munin'ina thank you very much okay tigainditine makolos ari kuramba achingofonwa upa right uyangati message hanzi ndifonere back regai ndimfonere back tone
Alright. Achafona back angasenda message kuti ndifonerei ndine nyaya yangu yema toxic mothers. Right. Tiende pane. Okay. Hello caller. Hello SIS MELLY. Nditata madzoka hande. Tinofara zvakanyanyisa. Chekutanga ndakutenda nekubasa kwamufika vanhu vangu. Muri tete venyika chaiyo. Vanhu vanenge vakaomerwa vane nyaya dzakaoma asi kutobva palife yenyika unotonzwa kuti ndabatsirwa pane zvakawanda. Mwari ngaakuti zvakanaka tinokudai zvakanyanyisa. Ndinotenda. Thank you very much caller. Thank you. Ndinotenda. Yeah, then it means out about my sisters. Daughter of absolute my sisters. Taurei. Hello? Taurei. Mbametushi vasikana 7. Vasikana 7 apa ndiriwe chifu. Takakurira kumusha tisi. Hello? Takatera. Hande. Taura ndikunzwa hande. Okay. Sipanda ndikuti zvoni pakukurira kwatakaita kumushoka. Takasvika panguva yekuti uchinatsoona kuti upenyu hwangu wakaoma, vanhu njara musina kudya, kukura nhamo inonhuhwa tsvina yemba musha zvekudzurwa nendovi. Saka zvadaro sisi ndopabva ndadhisaidha kuti inini ndakutogumira grade 7 nditsvage basa remumba kuHarare. Ndobva ndagumira grade 7 ndobva ndatsvaga basa kuHarare, ndobva ndatorwana asi naye ndakatonosinzira iri hama yangu tetaradzi yababa. Ndobva ndakwanisa kuti vamwe vese ava vaendawo kuchikoro masisters angu aya chitumidzirwa mari negrosari. Saka zvakazoitika sisi vari number 2 ndobva vaenda kunze kwenyika. Vaenda kunze kwenyika kudaro ndobva vati munin'ina wangu ndoda kuti uteverewo. Kureva imini. Saka kureva imini. Ndobva ndatevera saka pasikana 7 ndakabva ndaita number 2 yekuenda kunze kwenyika ndichitevera sisi vangu aya. SIS MELLY taidanana zvokuti taigona kugeza mutabhu imwe chete nekuachirana mabhurugwa. Munongoziva kuti kana muri vana vanhu vamirirana. Kusvika sisi vangu vakabva saka zvakaitika ndezvekuti sisi vangu vakanditumidzira mari yekuenda kunze kwenyika ka. Vakabva vaudza amai vaishandira bhosi vanga vakutogara kunze kwenyika kuti munin'ina wangu ari kusvika nhasi. Mai vaendobva vati munin'ina wako handidi kana kumuona pamba pangu, ungada wakanditaura in time. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndasvika munyika inogara sisi vangu, munhu akauya neni ndakaita zvekujamba bhodha, ndakauya netraki, ndobva angondisiya pamashops. Akati akafonera sisi vangu akati iwe ndasvika nemunin'ina wangu. Sisi vangu akati manje mai vandogara navo vati hazviite kuti munin'ina wangu aite sei auye kwandinogara. Saka ndoitawo sei naye because munin'ina wako ane miri muhombe, ndanga nemiri mudiki ndaigona kuita sei kuenda naye kumba kwangu unogara naadzimai vangu. Asi ndikaenda nemunin'ina wako kumba kwandogara nemiri womunin'ina wako anogona kufunga kuti girlfriend yangu. Saka munin'ina wako ndakutomusiya parodhi. SIS MELLY zvanga zvakaoma. Munoziva kuti wakagumira grade 7 yekuZimbabwe apo chirungu hachibude apo ya ine foreign country. Ndobva ndangosiyiwa parodhi nababa vaye ndobva vaenda. Pandakaona kwakuda kunotuka, that time I was 14 years. Ndandiri 14 years but zvazvisingaonekere because ndandiri miri muhombe. Ndobva ndaona kwakuda kunodoka SIS MELLY ndakatanga kunzwa kutya ndichiti kana sindorara panze kondakarepwa zvinofamba sei. Ndobva ndangoona papakanzi hair saloon, ndobva ndaenda. Ndobva ndasvika paya, ndobva ndasvikoti ndokutsvagawo basa. Ndikati me looking job chirungu changu chisingabude. Zvikanzi nabosi uye which type of hair do you know, which type of styles. Kunzwa ndiri kunzwa pati kupindura sikuita handigone, kupindura ndiri kunzwa handigone kutaura. Saka bosi uye ndobva angoti adedza musikana anotaura shona ari pasaluni pai, zvikanzi inzwa kuti mwana ari kutaura kuti kudii, zvikanzi ari kuti anogona basa remusaluni. Zvikanzi alright, pane munhu ari kubva kuairport wada kuti aruke. SIS MELLY munhu wandaifanira kuruka akanaka sezvamakaita zvakatsvuka seni kudai. Ndiko ndanga kudedera kuti ndimbate musoro wake. Munozoti machibva kumaruzevha
ndigotanga kudenda pane chitosvika kana kubata client iyi maigona here kubva kwasvika kuti waida kungofeja sisi ndakuti nditaure chokwadi pamberi paMwari nekuti stori yangu ichachinja vanhu vakawanda. Alright. kumusha tairuka zvamboko zvekurovesa mombe. Saka ndakangofunga kuti ruka zvekudaro zvezvinogona kubuda. Saka pakauya mukadzi uye weka ndobva ndamuruka, asi hataigona kutaudzana nekuti asingagone chirungu, aingondisekerera achimgondisekerera kuti ari kundifarira, nobodzorewo kwaari smiled. Zvapera paya ndobva asiyandipa 50 rand tipi yekuti ndamuruka zvakanaka. It was my first time. But then pandakapiwa 50 rand tipi handatomboziva kuti imari ndachangosvika munyika akasevheri area. Saka kuti ndada ndobva ndatonotenga chikafu bhosi handatopedzana vandadya. Saka bhosi ndobva ati wawana basa kutanga mangwana wakushanda. Saka bhosi ati kutanga mangwana wakutoshanda. Chirungu hachikubuda manje kuti nditaure kuti ndasvika nhasi handina kwekugara. Ndobva ndatakangochema ndakagara pasofa musaloni muye. Zvikanzi why are you crying? Ndobva ndaudza uye anonzwa shona chirungu anogona chirungu uye kuti handina kwekugara ndasvika nhasi. Anzi wasvika nhasi? Nanhasi bhuti ndogara chimunamatiri. Akabva ati no, let me go with you to my house. Anga ari mukadzi asi achibva kuKenya. Ndobva ndaenda SIS MELLY ndanorara kumba kwake first day. Asi ndasvika kumba kwake ndakanzwa kutya kuti ndizoita futi another day kuraraipo bhosi amakawandisa varume. Munongoziva zvekuti kana wakura kumusha uchinzi wafanira kurara nemurume, unofanira kuzorara nemurume waroorwa. Saka ndakabva ndaona kuti handogona kutozorekwa. Saka ndobva ndadzokera kusaloni mangwana makuseni, asi ndakachema ndichichema kuzvivira madziro ndiri mutoileti ndega. Ndikati Mwari ndipewo pekugara pakasununguka. Apo sisi vangu havasi kutomboziva kuti ndiri kupi. Truck driver akatoenda, ndakatsiwa parodhi. Saka zvakazoitika SIS MELLY manje ndobva ndaenda kusaluni mangwana acho makuseni bva kwauya mumwe mukadzi abva sikoti iwe wakafanana nomumwe musikana anouya kuchechi kweduko. Ndakati zvikanzi anonzi Moli. Ndakati she's my sister. Zvikanzi ende ane hunhu zvekuti musikana enda akanaka ende anoteerera. Saka pandakatoona mai vaiva kutaura shona ndakabva ndatora advantage. Amai vandibva ndatorodza ndakati mama ini ndakatosvika nezuro ende handigone chirungu asi ndakaona basa ndokumbira kuti mugare ini kumba kwenyu. Sisi vangu inini kana nhasi ndakaona munhu anotambudzika murodhi ndinotobatisa bhosi kwandakabva kwaa kwakaoma. Ndobva vatitora mai vaiva vakati rega nditange ndambotaura nemurume wangu ndizwe kuti murume wangu anoti kudii. Ndobva ataurwa nemurume wacho zvikanzi kana ari munikina waMoli ane hunhu mutorei tigare naye. Ndakafara ndobva ndatanga kutoenda mai vaye ndobva vavhara saluni yavo zvikanzi shandei. Ndikati no, ini ndakuenda naavava kuti ndinondedzwe nasagone but nemasaino aitozva chiti no ndakuenda naava. Ndobva ndaenda namai vaye. Mai vavo vakanondibatsira. Ndandisingagone kana kugeza, ndisingagone kana anything, kana kubatidza stofu kana kuita sei. Mai vaye ndobva vatanga kudzidzisa zvese. Ndabva ndichienda kubasa maneru ndichidzoka. Amai vava nerudo. Amadziti sisi kune vamwe vanhu vane rudo. Variko stereki variko especially vekune dzimwe rudzidzi kudaruka. Vagara neni kudaro mai vaive manje vemuzimbabweni vaive vakusariro bhuga nchivorika ana ndire 14 years akatomboziva kuti tsakatomborara kana nemurume. Ndobva musikana uye akanga achiinterpreta manje kuti ari kuti kudii kumurungu. Abva atanga kungondivenga ati mukunzwa zvikanzi neuna makore mangani. Ndikati ndine 14. Zvikanzi 14 unonyeba zvinhu rezimiri rakakura kudai hauna kana 14. Handiti zvikanzi une boyfriend. Ndakati handina. Zvikanzi manje ndava kutsvaka boyfriend handimugona. Ndobva ndatsvagirwa kuti muzimbabwe rine zviburumbu. Ndobva rauya zvikanzi aiwa ndikati musikana wangu. Ndobva avhura wallet yangu yakazamayo. Saka isusu tichingokura mai yangu yangotaura nemurume kusvika waroorwa. Ende mari yamunhu haina basa, unofanira kutsvaga mari yako handimugona. Saka zvadaro paya ndobva ndariramba zimbabwe riye rigotsera randishauta. Hello? Tatsirandei ndishauda zimbabwe riye zvikanzi wakapusa uri bharanzi remunhu. Saka ndaingoti rakabatikana zvokuti ndaingopinda mutoileti ndonochema mai vangu kani. Ndokudzoka ndakapukuta maziso angu ndogara pasi. Saka zvakazoitika SIS MELLY ndopandakati chiga nditumidzirwo mari. Bhosisi vangu vaive vakazoroorwa vakatochata.
ndobva vaenda kune imwe nyika futi musiri mavanga vandisa mwini ndobva vandisiya. Saka munambobvira makazotaura kusvika vazorogwa vaende kune imwe nyika vachati hamunambotaura? Takazotaura. Aiwa, sisi vakatozouya mwedzi wapera after 1 month. Ndobva vanzwa kuti ndiri pasaluni namai vaye vakanosangana kuchechi. Zvikanzi mune mina kuti ndiri kutogara naye asi ari kusenza pasaluni yakati. Ndobva vauya sisi vangu vakurukwa ndiri ne 4 years. Vagondibata vagochema. Zvikanzi mune mina wangu sori zvako. Handa kuzoti amai vandoshandira vachasvika vachiramba kuti uye kumba. But sori hauna kurepo here murodhi. Ndikati aiwa ndagorepwa. Wakagara here zvakanaka kwauri mune mina wangu. Ndikati aiwa ndakagara zvakanaka. Ende chokwadi ndakagarawo zvakanaka. Ati murikuona. Saka munoziva zvekuZimbabwe sisi pandakasvika ndandire masketi angu 2. 1 yandakasona ndega, 1 yandakatenga kumupedza namo. Ati murikuona. Saka ndaiti nhasi ndakapfeka sketi iyi, mangwana ndopfeka sketi iyi. Mazi long sketi aya nemazivhendi munongodza zvekumusha. Kudhara ine mavhendi masaidhi maviri pasaidha. English uye. Musikana wekuinterpreta English manje ndibva handiti naiwe kuenda uchipfeka kunge benzi kudai. Ndikati handina hembe. Zvikanzi alright ndichakuitira hembe mangwana. Sistimeli ndobva ndaigirwa hembe nemusikana uye. Every day ndaitukwa. Chisaskamu chemunhu hauziva zvauri. Wati ndakakupa hembe nechinyadziswa pamberi pemakastoma. Kusvika manje lakira ndaita ndokuti ndaingodiwa nevanhu ifi ndisingagoni kana kutaura language munhu aingopinda aingondifarira. Ndobva akutondituka zvikanzi une mushonga iwe. Munhu akaya izvezvi akudiwa nevanhu kudai so makastoma isarukona pachikuti kudai une mushonga. Manje ndichakugadzisa da kukusungisa da kudhipotesa una mapepa. Handizi. Saka sezvino ndobva ndaenda kutoilet kuenda unochema futi. Ndobva ndadzoka. Saka momsi ndobva handidedzera mapurisa ndobva atouya. Zvikanzi we want you to deport this girl. She doesn't have papers. Mapurisa ndobva asvika zvikanzi naye ko akuita sei. Saka mapurisa ndobva dzatoti hama dzangu vapota vachiuya vachindimhoresa vachinditengera chikafu vachindipa mari nanhasi. Ndave 23 ndiri muSouth Africa mapurisa ehama dzangu. Nanhasi. Munoziva zvakazoitika SIS MELLY paya. Ana sisi vangu ndobva ndazovaisa vese muno muSouth Africa. Ndakabva ndatora vandotedzana navo. Handiti murikuona. Ndobva vauya kuno. Ndobva vatanga kupota vachindisa nyaya kumusha vakundinyeya vachitaura zvinhu zvataurwa neabva pafoni. I understand the pain because I also went through that. Vakutanga kundinyeya sisi vangu vandabvisa kumusha vachiti sezvikuitika vachindi update. Murikunzwa? Vachiupdate ana mama kumusha nezvimwe zvekuimba zvimwe zvechokwadi. Ndobva ndazoisa festival neimba medu. Festival neimba medu manje uyu wandachitedzana naye akabva wana basa randagora nefestival neimba medu. SIS MELLY hamuna zvamakaona imwe. Ndobva watanga kuita kutamba nevanhu vanoenda kumabhawa enda manight clubs vaya. Handi muri kuona sisi vangu vakangwarira festival because rakambopinda mutaundi. Ini taundi taasina azoiziva ndatori bhara ndiri kungobva kumusha. Muri kunzwa? Vakutanga kuenda kumabhawa vachipinda mabhawa vachitora varume vanhu vachitora maboyfriend vaita zvinhu zvisingete ndaitosiwa ndakatoraramba. Handisi. Ndopa ndakabva ndati apo munopota muchizviteko zvekudanana nevakomana vevanhu. Saka munongoziva kuti semwanaka murungu wangu haana tombozoda ndiri makore mangani. Ndobva sisi vangu vadanana nemurume munhu wandaitoziva ndibva ndanoudza munhu wekuti sisi vangu vadanana nemurume wako. SIS MELLY ndakaita kuti ndicharohwa. Murikunzwa? Zvikanzi wazviti izvizvo zvinoita makuhwa undodana nemurume womunhu. Ndikutoda mari wakotonivharisira madhiri angu. Sisi vangu ndibva vatora hembe dzangu dzese dzandandatenga SIS MELLY. Moziva kuti first time tanga kutenga matrauza. Ndaiziva kuti kune matrauza echirime. Ndigotenga matrauza echirime achienda kubasa ndichisekwa nevanhu. But ndakangoramba ndakashingirira ndichiziva nhamo yangu ndikati handina basa nazvo. Sisi vangu ndibva vatora hembe dzese dzedzi vagosiya vadziisa mvura nemavhu. Ndobva vasiya vanyora tsamba ndobva vaenda. Ndichibva kubasa SIS MELLY ndakachema ndichisvika dhishi rakazadzwa nemvura ine mavhu hembe dzese dzakatotiswa. Ndobva ndatanga kuchema ndikati Mwari ko ndatadzeiko sisi vandakauisa kuSouth Africa. Apo same time ndikufunga kuti ko mwana wamai vangu abuda aenda kupi muno munyika ino yatiri ino. Gare paya ndipo ndakazonzwanzi pane pamba pavari kushanda pawakaona basa. Ndobva ndazonzi nesisi vangu kuti tanga veikundisa munyika inoka ndina kuti uye kuLondon. Saka dzokera kumusha unotora passport. Kana unotora passport ndikutirungira mapepa kuti uende kuLondon. Sisi vangu vagomira manje vanga kubadzana nasisi vangu vati haite hamusatobhuita kuti aye kuLondon taiti sisi kuti tiende. Sisi vangu ivavo vakandusa vakapedzisa vasatombondidawo vachiudzwa false information. Akaipa here anoita zvemaboyfriends akadai. Zvikanzi napanda kambogara naye anga asingaiti zvikanzi zvakura akutoita zvemaboyfriends.
saka ndabvarisiwa mukana kuti ndiende kuLondon paya ivo ndibva vataya kuita kuti ivo vaende manje ndopakazonzi kuZimbabwe hameno kwainzi kumandeu kwakabvira moto mapasipoti evanhu arimo imomo ava akabva mukati imomo. Ini ndibva ndangoramba ndiri kuno ndichishanda. Sisi Melly ndibva ndarorwa takateerera ilo ndobva ndaita like Sisi ndobva ndati sendarorwa asi kurorwa ndakaita murume wandakawana uyo ndakarongirwa nasisi wangu wangu ari kuLondon vanga ari mafriends murume akachata nasisi wangu ari kuLondon ndobva tangoti saka ndakabva ndamuti auye kuno kwandisi ndibva ndatomuvhurisa kambani yake ati muri kuona ane mari manje anakanaka ndopakabva ati mwana ndane 3 months ndazvara mwana ndobva anditi you know what I'm very sorry handiri kuona kuti takaita zvokurongerwa kuti ndikurore you are not my type you are not beautiful you are ugly and you don't have bumps. Saka ini ndakutotsvaga maSouth Africans ane magaro ende vakanaka nokuti zvawakaita izvi. Sisi Melly ndakatoti regai ndingozviuraya because upenyu hwangu hwese ndandakaisa pamukomana iyeye. Murume yanga ari murudzi wemabhambusi anga ari mushona. Saka aidawo wemabhambusi iye akanga ane mabhambusi ari kutanda. Mendo rangu ndandakunaka handisi klasi yake ndobva ndatongoramba. Mama gara nguva yakareba zvakadii murimesi? Tata kuto because mwana anga ane 3 months tata toti let's me say gore and some months. Kungoshandisa hako ubva ngokuti hausi anyway 6 months. Hey. Saka andidaro payaka ndobva ndakabva ndaenda kufamasi kana ndotenga manororo ndikati ngandizviuraye. Saka kana ndikabata mwana wangu uyo ane 3 months ndifunga kuti kana ndikamuuraya ndikamuflasha mutoilet hakwani. Ndakazotadza inini wacho ndakazotadza kuzviuraya ndobva ndaenda kujeri ndobva ndatasa mwana wangu dai ndobva ndachema ndakati rega ndimufone ndokuzonda kuzviuraya pamwe anobva anguti aiwa ndakukuda ngatidzokerane ndiye murume akandipisa mumhandara wangu iyeye ndobva ndamufonera ndakuzviuraya tseke zviuraye yanoti zviuraye sikumba kuti shongoramba akabva andipa simba akabva andipa simba ndakati handichatomboda kuzviuraya ndovandotora manuroro ndibva ndanowaflash asi maidawo here kufa kana maida kuzama ngomuti adzoke maitoda here kufa aiwa ndaitoda kutozviuraya kutaura chikwadi pamberi paMwari ndada kutongozviuraya because ndanda kutoona kuti there is no reason for me to survive nekuti munhu wawaida plus I was also by then ndobva ndaflasha mapiritsi aya ndobva ndakugara ndichingochema ndibva ndatanga kubuda matuzi miri wese masisters manje 6 sisters wokuLondon achita kuudzwa nevamwe chinzi ane chirwere akasirwa chirwere nemurume ndakugara ndindega ndichichema saka rimwe gore ndibva ndagara nekazini brother ndibva nditi iwe uchiri mwana mudiki waenzana nemukadzi wangu ndida kukurongera shamwari yangu kuZimbabwe sesuka play kwaimunongorongegwa imi hamunawo masekona varume here magentlemen maingoda zvekunorongegwa sei diki kana sisimenda mwana mudiki ndandi shongorongegwa just imagine ndandiri kabhebi saka ndatonzi handiona kuti taure soka player pafoni ndibva ndanotaura naye zvikanzi I love you ndatakaudana pafoni ari kuZimbabwe muri kuno ndibva tadana pafoni pai kusvika ndakati kupi kuZimbabwe ndibva ndanoweukwama ende kwachikoko kwangu tori kwe vanhu vane mari handiti vanhu vane mari dzavo mukunzwa Sisi Melly ana mai acho vagondida but mwana wemanje aita zvemadrugs mukomana uyu waitambira timu ipi mati aitambira timu ipi kubhora Caps handisomboda kutaura nezita handitaure zita ndobva saaita zvemadrugs achichiti zvimwe anoita zvemadrugs saka mama wacho vaizviviga handiti saka ndakazozviona ndega kuti ndo zviri kuitika apo ndatone nhumbu yake futi yemwana wechi2 noti yefirst husband yesecond husband manje ndatone nhumbu Sisi Melly ndobva ndati zvino ndaita nhumbu yake ende ndakona kuti munhu wemadrugs vabereki vachivaida vachindiita zviri zvandinoa kutanga kuziva kuti upenyu hwakamira sei life yechirungu yakamira sei ndiro handi muri kuona asi mwana paanga madrugs is a lovely man kungoputa kwake chete mai vacho vakatorwa ruoko ndobva ndazosvika pakunzi nevamwe bhudhu vane mari dzavo ndobva vakutora zvikanzi you know what munhu wako warudana naye kwakwayo
anoita zvemadrugs nezvauri zviri mwana mudiki tonzwa tsitsi uchidana nemunhu akadai uyu nevasiyana naye bhosi achagona kukuuraya nekuti akatokwadza vanhu vakawanda asi zvaungowaita kana unotofanira kubva naye kuno kuSouth Africa unomudzorera kuZimbabwe bhosi akazoona chinomwana muno muSouth Africa vabereki vacho vachadhilaniwe ndobva ndakomutora kwenye vangatosiya bhora kukepekepe atouya kuno kuSouth Africa kuzogara kuno kwacho vanga kuita zvebhora hakuno handozikani mwaka akutokurongerwa zvebhora ende ndobva ndamutisa kwakunoku ndobva plus iye toita kuti hautombokurwa kumwe murume ndakati kugadzira ufokarurwa nemwe murume ndobva ndadzoka ndobva ndaya ndobva ndagara ndakati zvivaruti I think hazvisi zvangu handichatomboda chinonzi murume sisingaiti ndikaona mukadzi nemurume wachifamba kudai so ndaisvipa mate pasi murume akauya akati ndikuda ndaisvipa mate pasi kana kutoda kutorwa naye ndichifunga kwandakabva kumashure ndobva ndagara tikamwa muti ndobva ndasangana nevamwe mufundisi kuti you know what God is going to bless you 10 times better than husband kukurwadzisa kwaakaita saka wekutanga anga akaroora wechipiri anga asina kuroora ndobva ndagara musisi meli nditore maproblems ndemastress angu andikupiwa nemasisters angu aya vari kundinyeya wakaipa muroyi ihure wati zvinhu zvatoipa chete ndikunzwa ndobva ndakapfuura pamwe pamashops ndobva ndaona Bob Marley akagara pamashops paya Bob Marley but asi Bob Marley Somebody Bob Marley but asi Bob Marley saka ndasvika Bob Marley akagara pamashops ndobva andidedza zvikanzi uya pano zvikanzi you know what you are very beautiful ndikati thank you zvikanzi ndinokuda sisi meli ndakatarisa zvakaita ndikambobva uri munhu akaipa akasviba nditarise munhu ari kuti anondida mukaradha akanaka nemalogs anotsvaira pasi zvinotsvaira pasi ndakati unondida zvikanzi ngatichinja nemanhamba ndobva ndachinjana manhamba Bob Marley ndobva ndaenda kwandaenda saka ndobva ndasangana nhamba dzaBob Marley muhandbag ndakati Bob Marley pandakamona but ndaingoshanyi kuti munhu aitomboreka naklasi yangu zvaari zvacho ndingatotambiswa futi kaita ana wechi3 asina baba ndobva ndatiga ndise ndifone Bob Marley uyu zvakanzi oh my god ndaitotsvaga nhamba dzako ndakadziwachira bigel okay sisi meli kune varume vanonzi matrue rasta men mukunzwa ane rudo mukunzwa zvikanzi you know what from the day when I saw you I love you and I want to marry you I want to have a white wedding with you but zvanga akaita manje ndaito kunyeberwa bhosi akanaka murume iyeye nezvandiri ndakati kana muri chibagereni zvikanzi ndakutoziva kuti zvikanzi ndamboziva kuti unogara kupi ndobva ndamudza kwandinogara zvikanzi ndida kukuvhizita musi weThursday ndakati not a problem unouya sisi meli musi weThursday paakauya ndaisheka kudedera kutya kumuona ndakati nhasi munoona ndakatadza tsoka rangu rakakura singapfeke bhutsu iri ndakafamba ndakadai ndakati mai we kani baba vatenderane kani zvikanzi you know what musi wandakakuona ndikakukuroora ndobva ndamudza zvese ndakati ndevana vangu tu madifferent fathers zvakamira zvakadai handambopedza chikoro ndakagumira grade 7 zvakamira zvakadai zvikanzi you know what I don't have a problem with your history what you want is you and I'm going to marry you nevana vako ndochata nevana vako ndekutanga ndakati ndikurota ndobva ndakuta masokure ndobva ndatarisa ndobva ndati unomboita basa rei handisi zvakanzi inini ndoita basa rekuti vanhu zvokuita pakambani ndikati ndokuita seikoko munhu angoriri mafanisi isi mbeli ndobva andiinvita kubasa kwake bhosi ndaingotya kuti haisi hanzvadzi yangu ndonobatwa futi ndoita mwana wechitiri asina baba saka paipe pakauyawo zvikanzi nyakauya ndakaona kwaunogara iwo chiuya uono kwandinogara sisi meli ndikanoona shura ndichisvika kubasa kwaBob Marley ndakasvika chidhaiva Ford Ranger malatest ane life yake ndikati iwe unoita nezveizvo kanzi I'm a civil engineer ndikati wow saka sisi meli paipo ndopandatabva ndataka kutochinja ndakutanga kutaura ndakachirungu panga broken English ndakati first ari class ndakati serious you know what I haven't done my nails for a long time so I think I have to take me to the salon first manakira akaita
Nembari yake anayo nezvandizvi ndotoona kuti tatobonoza nekuti zvikanzi you know what baby girl even I'm an African man don't usazvite machurungurungu believe in real things akaona chongotofeka patakabva ndatoenda kusalu akaona chongotofeka ndobva ati zvoni ndikukumbira kuziva natete ndikukumbira kuziva hama dzako ndobva ndatopa hama dzangu anasisi vangu vakuti kumudza ma1 zvikana kupera chikoro ane vana 2 different fathers anohura vakuti vakumudza zvimwe zvikumba zvasitambva ndatogodanana nazvo akadanana nengi akadanana nengi my blood sisters. Saka apa pajao uyu paakanga oda kunoona pakaenda kunoona vanasisi venyu nekumba kwenyu mama anenge yakadii muchidanana favor anongoita zvinhu zvake asi mama tombosangana henyu mama tombosangana mama totora mese unoziva zvaakabva aita like pakati ada ndobva anditi iwewe my sisters manje vachimuda kuti she's not your class haana kupedza chikoro une mune madigiri asitomboenderana what achisenderwa mameseji achidzwa zvinhu zvisikate nemablood sisters angu obva wandosendera oforwarda mameseji ekuti bebe une zvandodzwa nemasisters ako zvechokwadi maindiudza maizvichengeta secret saka kutondiita kuti means amuite sei amudisisi venyu saka ini ndazozvipuvhira ndega kuti hello ndazozvipuvhira ndega kuti ihure here because ini mudanga ari hure kamembonditaura maizvichengeta secret why are you telling me that ipapo ndoda kuti damwari ndakamirirwa naye Bob Marley uyu zvapera paya Bob Marley but you know what takuenda mablood test because ini ndida kutokuona tobva taita mwana sikada kuti zivane kuti wakamira sei asinde zvamanje apa ndakavhunduka ndikati nhasi ndibva ndasvika padhore clinic ndikati aiwa ndichada ndibva ndati daiwa ngatidzokere kumba zvonaa baby girl even ndakakuona uchiti ndikurwara it's okay I don't have a problem tida kuti ngoziva tikamira sei sisi meri ndibva tapinda sindaidedera nekutya ndibva ndanzi handina chirwere iye ndibva ndana chirwere zvakanzi ndikuda kuti undipe nhamba dzana tete saka zvemufamily kazi zvokuti nemakura kumusha muchitambudzika ana tete ndo vane mari nemabhizinesi nechivichi zvakabva zvashorwa ana vanhu vachagotanga kuzviignowa ndobva aramba achingotaura vanzi tiri kuda kuti ndiroore mwanasikana uyu sisi meli ndobva anyorerwa tsamba yekuti ndiroorwe mari yachaisvika kuma 150,000 rands just imagine kuti grade 7 vana 2 different fathers saka vakavafururwa manje vabereki kunzi mudhuri sei handi muri kuona kuti angoora mwoyo chete but not a problem ndinobvisa mari yese because munhu ndamuda uyu munoziva kuti ndobva aunganidza hama ndobva abvisa mari yese kudaro abvati know what baby girl inini ndoda kukutengera mota handina mukadzi anofamba netsoka grade 7 iye ndobva yatenga 4x4 ona Jehovha ona Mwari hanzi zvakasashamisa hasi Mwari chokwadi kutora simudza rombe kubva kumuguruva mukunzwa sisi ndobva ndaroorwa ndobva achata neni ndobva ndatengerwa mota ndobva ndatengerwa dzimba 2 muno mwese kana kuzimba ndatengerwa dzimba muno munyika muno ndobva saka ndobva ndazotiga ndiende kumushando ndinonana mama handiti vake manje sisi meli ndichisvika ndinona mai vake vakapopota muri kunzwa nekuti munozvati manje pfungwati kana uri munhu ari dhaki munhu akakurira kumushapo wane nhumbu pamusoro pazvo kuipa kwavanenge vakaita ndisvika mai vacho ndeve chirungurungu vakanaka zvikanzi ndive murongo zvikanzi mwana wangu akambona zoda chichaizvo pauri iwe ndizvawakaita izvi akaita chii pauri iwe nditombokuda
Andi kuda make sure mutorambana chete. No. Inda mwana kwakandita mashura akadai. Munoziva kuti SIS MELLY kana murume achibva kuna Mwari to all single mothers vakateerera. Amen. What a story. Inokwana. Mwari wamunonamata ndiMwari wechokwadi. Amen. Mwari anokupa murume kuti wambochemedzwa pfungwa kuti pekutanga ndakarambwa ndikanzi ndakasviba ndakashata hauna kuenda kuchikoro. Pechipiri munaita zvemadrugs. Guess what happened? Ndarorwa zvese ndaitirwa zvese only to find out kuti murume uyu cousin ye-first husband. Nai Jesus. Panitone ukama. Ende funga kuti iri cousin ye-first husband kudaro kudzidza kwaakaita kwese nemari dzese dzaanadzo uyu anotozviziva. Uyu wacho kutondamba wacho kutanga umwana kuti haana kutoenda kana kuchikoro akangogumira form 4 mari hapatorina angatovhura kambani ndindatopusha kuti avhure kambani akuziva kuti akarorwa nemuzukuru ane zvinhu zvake. SIS MELLY ezvezvi ndaane more than 10 years ndakarorwa nemurume uyu. Vana vangu vakandoona ndinavo vana vake anovaendesa kuchikoro anovaitira zvese ane rudo ende kubvira ipapo pandakagara naye kusvika nhasi akutondida mo akutondida mo. Dai zvaigona SIS MELLY kamuchitomboitika malife shows ekuti kubuda chitaura mboona Bob Marley wandi kutaura nezvake nezvandakaitawo asi nhasi tiri tefi. Munogara pimi? Munogara kupi? Kutauni ipi? Kuprovince ipi? Kempton Park. Kwamusikuya kwaiti here na dread? Kempton Park. Kwamusikuya kwaiti here? Kempton Park uyezve kwaiti na dread? Asi kunzwai? Ndati uyezve kwaiti na Rastaman tizomuonawo. Totoya makati invite totoya because this is a true story SIS MELLY. Saka ipapa pandigere ndakatengerwa zvese asi hama dzangu masitazi angu nanhasi havasati give up. Vachiri kutaura but manje murume wangu akutoziva kuti mukadzi wangu zviro zvaitaurwa ndezvekunyeba handite zvemaboyfriends. Zvemishonga wacho handitozivi kuti munhu anoitwa mishonga sei. Handi muri kuona Mwari vanoshandisa SIS MELLY. Saka kana mugrupu mune vanhu vasiri married kuti vakamborwadziswa nevarume vakamborwadziswa nemasisters avo Mwari anoziva zvese zvamunochemera and meet there for the right time. Ichokwadi. Asi saka izvozvo vana sisi venyu vaya haufa. Zvinhu zvava zvinotombowamira musi ane mari dzakagara zvakanaka ndiye ari kuLondon uyu. Ndakakuudza kuti vana vangu vese marasta. Vanodzidza maprivate hospital vana vangu i5 vane marasta anotsvaira pasi. Vanhu vanogara muKempton Park I think vanototiziva kuti tinofamba tiri aire family takafamba nemazi 4x4 yayo vana nemazi rasta musoro ini wacho ndire mazi rasta. Bona haleluya muri inoyevedza kutarisa sisi nekuti kana takasvika pamashops vanhu vanokupira kutorwa mafotos nesu. Sisi vangu one day kana mauta malife shows ka munogona kuti invite amuone because ini handinyari papakutaura zvese handivige upenyu hwangu kuti takagumira grade 7 ichi chirunguda asingagone sisi tisikatobvunza kuti murume anobatwa sei chinonzi imba zvese akandidzidzisa murume uyu zvese tikanzi mukadzi wangu I'm going to take you back to night school, you must go to school. Mukadzi wangu I'm going to teach you kuti mba munoitwa sei. Hatambonyosiyana hedu strike nemurume wangu ini ndiwa 83 iwo ndiwa 78. But to be honest with you, my sister, Mwari vanoshamisa. Upenyu hwandinawo nhasi not because of me but because of the grace of God. My sisters angu ese akandipandukira akarwadziwa. Sisi vakabvunza kuti iwewe injiniya wakamuona kupi nezvauri izvozvo grade 7 ngorwa nainjiniya. Aiwa kana tomboita tisakunekicha tonorambana chete. Mbadha vanga vasingandire vake zvavakutondira ndindatobhesti murora because munongoziva zvekuti amai vanochengetwa. Ndakati murume anochengeta vana vangu handachandoshaya zvese ndinazvo. Saka every month amwe nangu ndechitwapa mari. Saka vakundida manje nekuipa kwangu ikoko. Right. Saka isi toda kutogoma picture vedu nerasta family. Nokuti ndafarira story what a beautiful story. Haiti haisi kuti muri kutombonzi takatukuinvite kudhara imi mukutonishamisa kuti mamusina kuona poster sei. Hamuna kuona poster sei nokuti muri muJoburg tikuyawo kuJoburg koko totogoka na rasta timboona ubamini wedu timbotogoma picture nawo takamirawo nerasta izvi
kwaiti vanhu vari kungoya musi wa30 October tetiri koko kunonzi kwaNational Juku kwatinenge tiri vanhu vari kungo saka muri 2 imi magara mune mari dzenyuwa i700 1.4 muri 2 hanimona mouya tokwera zuva rose tiriko kune zvakawanda zvinenge zvichiitika koko madhayaris ose anenge ariko nai Queen buka vanhu Queen buka munun'una wangu uyu buka munun'una wangu Queen uyu ndichazointrodusa vanhu kwaiti ndini kuti rasta uya uyu nemudzimai warasta nenarasta ava vaya mugozoona kwaiti uku Queen buka munun'una wangu uyu nemurume wake undokugona zvo kushuwa chokwadi wangu asingaziti kune haiti asi iwe ndipei nhamba dzekuti ndizobhuka nhamba dzacho ndatora nhamba dzako iwe ndatora nhamba dzako ipapapa kwenizvo ndombononoka changamchanga mndu yandakaita nhamba dzako ndatotora saka zvindatora nhamba dzako izvo sonda kutokusira meseji kuwhatsapp dzawafona nadzo pepa pawhatsapp apa ndo nhamba dzangu idzodzo ndozokupa nhamba dzemunhu ari kudi ndozokupa nhamba dzemunhu ari kudi ari kukolekta ari kubhadharwa mari dzematiketi ndobva ndakupa alright but dzandafona nadzo inhamba dzemwana saka ndikancha kuti hai ndini mai vai aiwa ndinokwesa panhamba dzemwana mwana anokupai mwana anokusetsai meseji yenyu mwana anokutaura shona here kana kuti vari kungosvisvina chirungu vese varungu makatoona munorambapoti vana vegrade 7 sure ndine vana vakanaka sisibelu vatsvuku vane mazirasta vekuti hama dzangu dzichitarisa so nekuti venga kwavakaita izvozvo vanotoshamisira pota tungona vanhu vanodiwa nevanhu ndakabva ndavhurirwa mabhizinesi sisi we need to see each other and talk sure saka muri kuita bhizinesi reizvozvi menini okay zvavakaita manje vakandivhurira bhizinesi remajumping castle like haisa majumping castle ndinosona majumping castle ndogadzira masofa mabeds I do zvekuti ndichatozokuratidza izvinhu zve zvatinoita we do a lot of things ndikaregistrwa company saka aiwa mwari vakanaka sisi aiwa ndafarira nhingirikiri ending happy ending yenyu mufunge I just so wish kuti asisi venyu ava dei vakadzidza chinhu 1 kuti mwari zvandataura zvayo kuti mwari ndewe munhu wese dei vanga vari mumwe munhu kanga vauye vazvininipise pada maigona kuzototi vagadzirawo masofa uku muchivabhadhara kana kutozovasimudzirawo voita kana zvikosi zvenzara kana zvehairdressing but manje kana vachingori nemweya wegodo godo harina kwarinoindisa munhu godo rise ndekuti tiri kusumudza rinokutsikirira pasi andimaona hausimuki nemweya wegodo izvezvi munoziva sisi izvezvi mumwe wacho akati 24 hanzi ndakuzoita maid humba mako ndakati no handisinoboda maid handi muri kuona vese ndakatotsvaka kuvaita mabhizi bhozi naande mwoyo wakaipa vanhu vazhinji mamwe mafriends angu atori mugrupu imomo vanotondiziva naye vanga vatori life aitoudza kuti amai vari kutaurira chokwadi okay aiwa tiri kwaiti ndoda kungoona rasta ndoda kuona hangu rasta nekuzvionera bamini wangu chete nekuhamhorosawo murungu yakatitorera grade 7 yedu akaroora ndozvoka zvatinongoda aiwa imi vanhu mukutwa muchavaona papa handi panenge pane malive nezoom meeting here vanopinda munhu vachajoina zoom meeting muchavaona kakuhaiti muchavaona kuhaiti don't worry muchavaona kuhaiti nasamungamuoni muchamuona kuhaiti oraiti anditika alright muningira iri boss achitaura kusera anditi thank you very much for such a beautiful story and for inspiring vana madzimai ari mumu ende matoxic sisters arimo mucomment section muri kuona zvinoitika kukava nechakuriyambudza pauno waunenge uchivenga uya mwari hamuvengi iwe uchimuvenga mwari hamuvengi anotozomusimudzira saka sometimes it's very beautiful kuti tichiri kukwanisa kudaizo timende our broken relationships nemasisi edu tibvise kamweya kegodo kamekana choti ndiro kasina basa mukati medu kaya antimazviona thank you my sister, thank you very much ndokubata extendisa message okay bye alright bye bye thank you right toxic sisters mazviona ka toxic sisters what a beautiful story inodakadza inonakidza story by the way and she is not coming I think she's coming Stephen she is coming she is definitely coming she's coming anzi mandefunga vanenge vachida karasta riya rasta kana riri anonoketa kana tukumbatogoma pictures achida rasta andoona saka right guys padiaries pakatakura pane mbinga guys kadira padiaries nembinga naichairperson mamuchiziva padiaries mune mbinga dzakadai so tine mbinga pano ese ine mbinga mezvitutututu hwakunyarara padiaries pane mbinga asikana pane mbinga mai mwana tine mamillionaires edu atinawo pano padiaries guys
muSA tasingatombozivi havasi vanhu vanoshow off havasi vanhu vanotaurisa vanhu vari cool maimwana down to earth anomaona chiona isi vana vekuda kutaurisa nopaparika ndinenge muri kufofura ndikuona nezvinhu zvavo vakanyarira kunzoko kola hello kola hello kola hello ya mtakukunzwa mai tasingakunzwi muri sei aiwa tiripo isu nhasi masista ari kutonga pano ndakaudzwa namai vangu kudiaspora mbangeti takazvarwa tiri vatatu amai vangu ndokubva vazoya kuno kudiaspora kare kare mbavauya nevanina nehanzvadzi vainditeedzera indo vakasara kumusha ndasara kumusha mai pava vakauya kuno kuvakazozvara mumwe mwana avo vakazozvara musikana nekutwomba medu ndobva ndazoya kunoko ndobva ndasi kujoina uchi family yanga yagara ikunoko mwina wangu anambonzira akandifarira from day one akaita godo indakaita makore amai vangu vari kunzi ndiri kumusha ndisina amai iye akazarirwa kunoko akakura aina amai indakaita 16 years ndisina amai ndauya kuno iye ndakasvika anga atoita munhu wauti mumba maamai atokura kugara mumba maamai anezera nemwana wangu mukomana mukuru asi anga abuda zvake mba maamai tagara paye yanguva yoyewe wakauya wakasikotora amai vangu mama havachambondiona pamusaka pako iwe chazodai iwe dai akanditumira meseji pafacebook kuti dai ukatsikwa nebhazi ukafa ndikamubhuloka ndikasvika pakumubhuloka one day ndakada kumurova mumba maamai aunga mba maamai tikasvika noise ndikamuza unondivindira ndirochishautinondivindirei handina kukura neuyese handina bhondi naye nekuti handina kukura naye asi still ndaimuda semwana wamai yangu semunina wangu hatiti ndikambodza ndamurova vana vakapinda bhizinesi kutipasani vanodai ndakamurova ndikadai ndakasungwa munyika muno matiri munosungwa kuita muroko kunosungwa ndikadai ndakasungwa handitauri nemunina wangu kutaura kunoko handina nyaya naye ndakapedzisira kumuona ndakapedzisira mwana 3 years ago ndakasangana naye kune imwe function yekuchiwe civil to each other asi hatina nyaya dzinoenda kuri hatina mhuru handitaure naye kana pawhatsapp kana pafacebook kana handitaure naye apa reason inenge iri yechii apa ikungovengana chete mungoti ameno reason chaicha yamuri kupanana kuvengana kwenyu ndei inini chikonzero chaicho handitizivi asi pandakauya kunoku ndakaona kunge akasikona kunge ndamutorera amai vake ndamutorera attention yaipiwa naamai vake nekuti indakanga ndakuedza kubhonda naamai vandandine 16 years ndisina amai alright saka iye haana kuzvinzwisisa saka iye haana kuzvinzwisisa akabva aita godo akati mama havachambondiona unopiwa hebe mwedzi ngewakazodai yowo ndikabva ndamubhuloka tosiya yaguye muninai toya kwaamai ndakambofona zvinhu zvakapera ndikasiira nyaya yangu panzira ndaudzwa kuno kuna amai vangu ndakasikogara mba maamai vangu tashanda taizibhadharai mabhizi taizvakati mogeji magetsi chichi taizibhadharai sichinedi ndaichema amai yangu vakabata kupopota vakabata kukushaudha vanokushisa kuchini kunoriva shumba vanokushaudha zvekuti unoti mangwana akuizi ndiri upenyu taizodza kana kuya kumba kubva kubasa kuti ndinoda kuenda kumba waingosvika mumba waenda murumu maunorara sichiunosikogara dhiwonyara mwana wangu gotwa akaita anxiety yataka tibva kuchikoro nenyaya yekutya kuenda kumba kuna abuya gogo dokta akanditaura kuti ndaudzwa nemwana handikwanisa kutaurira asi magariro amakaita pamugini bhai ndine mukoma wangu ari kunoko akazobatsira vana vangu kutama akavachadzira apartment mukomana mukuru akabva achita zvekutiza sitinei akaenda kutiza akabva usiku tisipo arara mumotikari akapita zvinhu akaenda kuapartment anga achadzirwa nemukoma anga ari kunoko mwana wamaikuru ndaibva kubasa
tanda inobika kumba kwaenda kwagara mukomana mukutodya iko ukundobva ikoko ndokusvika kumba kwaamai kuseri madimai kunopinda mutumba mudoya kusimeri taibikiswa panzi tisina kubhadhara mageti anzi hatisati mabuya muna asati mabhandira bhiri mageti sitoza ibatidzwe musi ndakabatidza sitovu waita nzara amai ndikatigatika sitovu ndibike mwana wangu mukomana ndikati mama dzina sitovu ati zvino nhaiwe togara nenzara here zikanzi mama ndaditsina sitovu achingopedza kudara amai yangu vakauya vakati dzine sitovu asati mabhadhara mubhiri yemageti anyway until bhiri yemageti rabhadharwa sitovu aibatidzwe ndinobikira pasi taibikira panze pabrai stand muno mudiaspora apa mushure panga pasina kana marasha mwana akanopinda mumotikari kubvunza mumotikari kutsvaga makoinzi kuenda kusupamaketi kunopinda marasha ane marasha kusvika abatidza moto panze isina kana kutyo kana pekutangira apa unenzara zvino mwana mukomana mukuru zvaakazenge aneke kugara ndokwatainobika todya ikoko mwana wangu mukomana munenge tozozokera paamai kunorara ko ivo amai pavaibika imima musingapakuriri aiwa vaidyiga inaa kuti vanga vasikadike zvisinei vaitodyiga zozababikira panze izvozvo ahuye bodo vaitozvidya kutopakura sekamlanchbox kuti nekuzodyiga mangwana izvo zvavabikira panze izvozvo nemageti asati rabhadhara manonoka kuisa mari yemugeti muakaunti bheki iri kuda mabhanzi hanzi mai nabheki charges mai abhadhariswa mabheki charges zvisinei ndakazobva nekuroorwa ndikaita 3 years ndakanyarara kuti zii ndisina kana mhoro kana chii kuna mai ndakanyarara kuti zii ndakafurwa nemhepo I was a peace kovana ndakanga ndisina stress ndakangani vana vanga vakushaya apartment vanga vakugara vanhu vari kuapartment kwavo vari two right vese vari vatatu vakanga vakuapartment kwavo ndakaita 3 years ndichinyatonzwa kuti ndafurwa nemhepo ndaitya kana kuenda kana kuti nditaure amai yangu shungu dzangu zviri pamwoyo pangu zvichinei ndaitya kuti ndikataura kuti amai makanda musipo ndozenyu ndakararama muoko yamateni ndaitya kana kuti ndizvitaura ndinonzwa shungu ndinonzwa kurwadzoa kuti asikani nekuti hasiriwo magasi atakanga ndakachachira kuti ndikaenda kuna mai vangu ndaikana ndendirichikuenda kuna mai vangu ndendirichikundaenda mai vangu ndazoenda kuna amai vacho shungu dzidzo dzekuti ndoda kuenda kuna amai dzinopera kuti wa dzinopera kuti wa varipi izvozvi mai variko amuindiko ndakatozotanga manje kutaura navo manjeso vanogara nani ambuya vangu vanditi life is too short vanogara vega vanoshanda vanoshanda imba yavo vakazodhindisa nekuti yakanga mogeji yanga isisabhadhariki kako vakanga vachibhadhara mogeji vakabuda saka vakava kurendeko zvino hei asi saka vachiri kuzvinzwa kamai vachiri kuenda kubasa but hauna kukwanisa kuti but imimi mabills apa handiziviwo mairegere kubhadhara mabills kuti taifanwa kuregera kubhadhara mabills taifanwa kubhadhara asi vaifanwa kuziva kuti sevana vachangopinda munyika muno utaure up to nanhasi tine macredit card bills handiri kubhadhara asi aitora mari kuti ikwane kuvapa mari yemabills aita mamuchangopinda munyika akachangopinda munyika muno pekutangira unenge usina kabasa kawaona kauri kuwana less than $200 a week ndo mari yotorerwa iyoyo ndo mari yonzi ndipe mari yowaitaitara tisina kana ndisina kana mari yekutenga kana mapedi ndisina saka hamuna kuzokwanisa kutaura namai venyu here izvozvi kuti mumboudza nachokwadi ndinonzwa shungu ndinonzwa cho zvekuti handikwanisi kuzvitaura zvinhu ndakatongoti
Saka ndikatuya kumba kwenyu ku UK handibhadhari mabhills ngandozobhadhara ndawana basa. Ndinini ndikakutora imhasisi zvinori mauyamba mangu hamsati mawana basa. Nekuti kabasa kawawa kamawana ikakonde kuti ndipe mari yamawana iyo ine muri kutotsvagawo futi nekuti muraramewo ndinokumusiya ikakusvika mari at a point yekuti you are financially stable. Okay. Do you get my point? Yeah, no, I get it. Atizivi zvediaspora techida kudohwawo hatizivi zvekudiaspora kaisi kuti nyaya dzemabhiri dzedu dzinofamba sei kusvikira papi. But I think even chero kuzimbabwe ko zvinhu zvangoveko kuti like ukaenda kumba kwomunhu chero unotengawo chingwa wotengawo savi kuti munhu asununguke. Izvozvo yes handirambe asi ndaiti sezvo ndiri kuenda kuna amai vangu uchienda kune mutorwa zvichimwe it's understandable kuna amai nevazukuru vese ena ndiri navakongo vachiti ndipe mari yechakati ndipe mari yachakazvenzi ngako vazukuru vasina kukura nevo vosunga jehovha vatotamba kuona vavarume vakuru vazukuru vokuona the youngest ane 14 years. Yeah, pavari tricky. Kutaura kuno kuvana vangu havana shungu naabuya vavo. Kuti kuti havavadi vanovada but mwana wangu mukomana mukuru achati ai ndakapindana nezvakawanda ndichinonzwa kumweya wangu kudzipa nekuti ndasina kutarisira kwanzvavarona ambuya vakabereka amai. Yeah, panapa pasina kumira mushe. Asi makavaregerera yenyu kamai venyu? Panga pasina kumbomira. Honestly, kutaura chakati chiri Hamsati. But manje ndimai venyu muchabatira chikumbusho akupi nenyaya yemabhills sure. Pamwe vaitozviitira kuti vakusimbisei mu-UK kuti mujaire life yekune imwe muzive kuti pane difference life yekuziye kuAfrica nelife yekuno. Maybe ndo zvavaitira tough love kumwana. Chete mi ndimunoziva zvaitika ndimanga muri paground. Zvakawanda zvandakapindana nazvo mumashure kundisiya kwavakaita ndozoya kunoko saka unokuzototi kuti pa16 years dzedzamakanditendi ndichasikobhonda naamai handinakwanisa kunyatsobhonda and then baba zvedu womunin'ina akanga amirawo akanga amira nemani. Yeah, zvakaoma. Yeah, zvakaoma. No, but I hope Kola you pray about it so that munigire mukwanisa kuti muite move uri muregerere mai venyu. Since mave musisiri kumba kwavo. Yeah, I hope so. Yeah. I hope so. I hope kuti muchavaregerera mai venyu and then one day you'll be able to open up muchitaurira namai kuti sei pamwe vachakupai reason iri valid. Amen. But even vakasakupai reason iri valid, but imimi now the most important thing is one, makaita mukana wekupinzwa mu-UK hamuna vanhu vane mikana yakadaro vangani. Handifungi kuti though mai venyu vanokuvenga yasi, ndofunga pane reason imwe yavaisvitira nokuti vakakusiya ngani vakusiya kuAfrica zvise nevana venyu but vakutorai nevana venyu vakakunzai ku-UK. Vakunzai ku-UK though mukana muhombe oyo wamakapiwa dai muchingokwangu muchingotamba nhamo sesu kuno kuAfrica kola pafiya papo regai ndikuze chokwadi dai muchingogweshawo sesu tiri kuno kuAfrica kuti unongorarama neugumaguma hustling kunze kungwavha anti mazviona. Saka iyoyo kuti makapinda mudiaspora makazobuda henyu maoko mavo mukatoroorwa vana vakabuda vakaenda kwavo anti maona you can just move on noupenyu hwenyu. Itai move on varegerere miti move on noupenyu hwenyu. Chingotendai imi muchisiyai negativity ziso renyu chifocusai kune chakanaka ngoti but chiro mai chero vakandidai asi at least mudiaspora ndakapinda. Musachitaza izvo zviri negative izvi. Chitazai zvakanaka zvakaitika wapa kuti but chero vakandiitira havo chichero vaindibikisa mbusiza panze imo muno mudiaspora asi chikuru mudiaspora ndakapinda ndakuita life yangu vana vangu vakuita life yangu chete and then move on because mukuramba makachera chigumbukola it will destroy you not her. It will destroy you and then nemunin'ina wenyu zvakare ameno kuti mukazvita sei makutaudzanaiko zvino.
amuna that bond rust rema sisters because mwakurira kuAfrica mwakurira kuno hatina ndokungwa kuti hatina that bond kuza nambo katakakura chose ndakazomona yamukadzi mukuru yakazongonoda mukadzi mukuru so ko pamai muri kumba pamusingataudzani patati kumba taitaudzana taitotumirana mameseji pamateseji kuti titodii tichitokurukura zvakanaka-naka zvakazongoshanduka ndakuno alright zvakazongoshanduka ndakuno kuzvo kuti takatombosangana mumowo tikapudzana tongopfudzana no vakoma vakoma apa imi ndimi mukuru. I want to be honest with you my sister handiti kukudzai chokwadi kukudai hanzi truth breaks no friendship handika imi ndimi mukuru musangana nemunin'ina murodhi mofuudzana. I'm on with it's kind of way like yes, I'm glad you know that. I'm glad you know that. I'm glad you know that. Saka try to accommodate him. No, I am glad kuti mozviziva kuti mwana akurira kudiaspora nemwana akurira kuZimbabwe vanhu vakatosiyana zveshuwa ende chokwadi chocho handi but mimi as the older sister ndichika be the bigger person, try kumenda things kana azorambawo aiwa yaya yake bosiya hanimana but try at least to reach out kune munin'ina wenyu mutori vanhu tu vakasi mwana ku UK akauya muno mukamo vanhu nevana muno vatori vanhu tu vakatosiyana. Remember they are living worlds apart animaona vanhu tu vakatosiyana. Ivana neku UK cheche pafoni tikataura navo vafona zvimwe zvanotoresa ati zviwi chirungu chavati chochiwi mwana zvakatosiyana. Wakuno kuAfrica cheche achinda kuA school cheko asi akataura apa chero vambuya vanozviwa toni che dzakatosiyana ndo masendero nakaita vana animaona. Saka imi chiti yako mwakomodita notizo kuti musitodza nyika kuti nemimwe nyamuirirani musangana murodhi nemimwe munhu mukuru mavamati kusaidi kufundumwara iye obva ati kusaidi kufundumwara imimi be the bigger person antika chimbo ita reach out kumunin'ina wenyu ipapo ndakashaya kuti ndorista seyo saka ndakangopfuura ndakafunga kuti pamachati acharista saka akangotazokunjii ndikadaiwa anti mukona kuti mese mune pride ndosaka ndiri kutaura nemi because imimi ndimi mukuru mese mune pride ndosaka ndiri kutaura nemi because imimi ndimi mukuru ende ndimuri pano ndimi umwe wedu uye hatimuzivi hanimana mese mune pride uye akafunga kuti uye achandimhorosa uye akafunga kuti uye achandimhorosa mukabva mangosvapa kudadzana hanimana ofuchiri ndiri kuti nini mise mukuru manje handika make sure kuti maita chi itai kana reach out handi mazviona kwaari itai reach out kwaari muone kuti zvinofamba sei kuti my sister tosvika rini tidai tiona munhu one. I'm not saying kuti ngativhakachane kudzimba ndiye kumba kondidai so but we are sisters my sister zvadaita ndiri kuAfrica zvazviya handika why can we not go back there? What if our mother can be sick today? Tinosangana sei kuti tivarapise tisingataudzani handi nyika iri kutiona sei tisingataudzani handika then message hello my sister hello ari kwaari muri kwamuri there's nothing wrong with that. Handisi kuti nemunopindidzana mudzimba but try to reach out kwaari write a message. Write a message to her. Musanditi azvinzwa koma yekungoti muda kuti zvikubvei. Write a message kwaari. Ndainzwa yenyu ndaiudzwa kuti ndekuti zvindibve. Imimi chingogarai pasi netsofunga write a message from your heart. From your heart. Munyorere message momusendera akaresponda imimi maclear moyo wenyu handika you be at peace knowing kuti I tried to reach out handika but iye hana kuda kuresponda then you be at peace. You are doing this for yourself not for your sister. Okay. Try kuita izvozvo. Muzondipa feedback kuti makanyora here message. Blood is gazvirambe mazama. All right. Morara bo handizi. Right. Kola adisivi zvichaitika. Havasi kuda kutsikunyuka kola. Havasi kuda kutsikunyuka si. Let's hope vachazvinzwa. Hello. Hello, SIS MELLY. Muri sei? I just wanted to say something. Maybe I hear my siblings. Sometimes I feel kuti
my firstborns are a problem. They've got this entitlement that most of them are and then they think that since they are now old enough, they're trying to mend their relationships. They expect everything to be done for them. And which doesn't make sense, because and everything of that sort. And anyhow, I also have a problem with my sister, because she's the firstborn, of course, but she does not even pitch up to do anything. Mama, she doesn't pay any rent, she doesn't do anything. And then for her, it's that defensive mode to say Iowa, because Antina Kukurana Mama, Chi, they're always complaining. So I feel like sometimes we just have to, it's the past, it's painful, but like, let's think of Vanuese, because Ukarega Kuita side Rako, is overwhelmed side that's it. Murimni wa kola papa na ile sister. Okay. Because maita kunge murku poka na yar kuti ma last born murku to ma first born. No, you know what? I was provoked because I'm actually going through a situation like that. Okay, you've got a sister. Okay. You've got a sister kuto shunguruzao. Yeah, I do. And you know, because moms are actually pakati. She doesn't know where she can, what she can say. You understand what I'm saying? And then she knows okay, fine, we're trying to say ngatite so for moms, for the family and everything. She has kids. She expects her kids to be fed by other people. You understand? Of course, we can. But if we help each other, if you understand what I'm trying to say, like together, but most of the time, my firstborns. Any problem? In Makakura Kunze Koere Uko Karatim, first Bonenya di Yako Yarin. Yumba Queen. Like 3 tests, we've got different fathers. So that is super tai kura. She was already older. Yes. Angari ku Europe when you can angari ku Africa. Ku Africa. That's ku Africa tese. All right. Makazu at same time. Yes. No, she ku Africa. I mean, ndiri ku Europe. What are Africa is he speaking? Yes. Okay, all right. Saka pa munyanza contribution za adi kuita ari ku Africa iko kwa ngashiti pamwenye yekuti ngasina zvo munhu ari ku Africa imika muri ku diaspora kwa kuti mukafi. Of course, but even not necessarily monetary wise, but even just kumba and stuff like that. Not necessarily about money, but even kumba kubatsira tombodi kana chinwa tombo ite chin. For her to do something, it's a problem, Saka arungodya mari yenyu sisi yenyu. No, aiwa, but like we are trying to make ends meet, but for her, arikushanda, she's got a good job in Zimbabwe, but apana zvanoita. Hatisivi kuti mari yake inoenda ipi. Mira indinyatsonzwisisa mai. Kamchiti apana chaari kuita, arikugara namai here. Yes. Wana kuroorwa. Akarorwa, and then there was a problem akatsukira kumba. Nevana. Saka vana vake, who's taking care of her kids? She takes care of the whole fees and stuff like that for Vanawake, but then if it comes to the daily things, apana zvanoita. Saka my daily things anosponsor nani? Imimi yakudiaspora ndimotenga. Anowanza kuita na moms, and then moms
obviously anocomplaina kwatiri in a way, anochema kwatiri kuti kwashota izvi hapana ichi, you know. But then I think kuti sema-siblings takafanira kutoita plan kuti okay fine tovhisirana mari yakadai kuti chikafu chinodyiwa pamba pa chinotengwa nani? Chinodyiwa namoms chinotengwa nani? neni kana kuti iye moms anoshanda kupi? moms aneka business kare. Okay, saka basically she's buying all the groceries for her and the kids. Yes, most of the time. My siblings also pitch in, but then for her, she doesn't even do anything. So kapa moms ndonoka chikomblenda kwamuri kuti sisi wenyu havasi kuita zvese mari yavamwe tinoenda kupi taurai navo kana kuti amen? No. Anenge achingotaura zvezvo zvekubreatha, like kungotaura kuti hey, I'm stressed because kumba zvakaemera so. Anenge asingatauri kuti inini nditaure naye kuti afise mari kana kuti no. Anenge achingotaura kuti hey, zvinhu zvakaoma, I'm supposed to do this is looking at me, I'm supposed to do that, I have to cover there, you know. Okay. Komai moms is amai nyakubereka mwana wavo vanodi kumbogara pasitori nemwana wavo. She has tried, but anoita izvozvo zve-defense mechanism yokuti why muchitaura izvozvo because vamwe vari kushanda better jobs kana kuti inini ndakabva from marriage ndosaka muchidaro, you know. She always takes that defense mechanism. Okay, how about you try kuti mise sevana maybe metaka family group menye moti tachitaura nyaya yekuti pamwedzi how much can we contribute tese for upkeep yekumba ikoko? I've tried. Hapana zvanotaura. Amubvumirani pamunenge muchironga, pamunenge muchipilana mese? Atombodi zvekuita, like she doesn't want to be included in anything. Even toita like total plan and other siblings angle. You understand? But here atombodi contribution kana kuti kudini anogona kutaura kuti alright inini ndichakava it. By the time tichiuya over nyara hapana, like she doesn't say anything about it. How can you solve this one? But basa rakuti anishanda basa rakawanda anotambira ma-US dollars. Yeah. Zvokuti wakaitarisa iwewe nesituation iri kuZimbabwe inokwana kuti akave zvizhinji. It's not even good to cover a lot, but kubatsirana. That's what I'm trying to say. Kuti hadi zvekuti tobatsirana as siblings. Hadi zvekuti tibatane as siblings. You understand? Tikafunga kuti okay fine, something is coming, or Christmas or something. Ngatisanganidze todai. Hapana zvanoita. You understand what I'm trying to say? Yeah, that's all I wanted to say. I don't know kuti inosoveka sekera nchiti munotombotraya otozodai. Ko vana malume havagoni kutaura naye futi vana sekuru? No, it's just that ana malume they haven't been informed. Zvekuti amudi kuisa bad name on someone. Yeah. Mono atarisike bad. You understand? No problem. All right, let me hear from others. I can relate to that. Okay. All right. Thank you. Bye. Thank you, my sister. Thank you. Hey. My sister, right? Guys, let's try and help caller. Caller angabatsirika say nasiswaka. Angabatsirika say nasiswaka ababa. Sisa vasikuda contribute kwete pamachete everything zvese zvinoitwa family. Sisi vanoda kuzviexclude. Vanongobatsira chete pabhadhara vana school fees, that's it. Zvinhu zvekuchikoro zvekuti food mumba magetsi kana kuti mukuto mamwe maplans mumba, she doesn't want to budge in. Petwa say I guess Mashaya will answer now. Let's hear from caller. Caller, hello.
How are you, Kola? Murisei. Hi. Chibon Murisei. Murisei. Mana pa profile picture pakanaka zvokuti. Oh, thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. I'm in the same picture like when I grew up with my sister. Can you shut up? When I grew up with my sister, she hated me so much in such a way that even my child that I had then, she didn't even like her. But then, because of good, by God's grace, I left the country. I am looking after her now. I'm looking after everybody in the family. My sister used to hate me so much, even smack me. Even if my parents would come into the picture, it was like she had a good job and a good marriage. It was her. But now I'm looking after everybody, and I've forgiven everybody. Where is your sister right now? I've forgiven her in Africa. And how is the relationship between you and your sister? We're okay. We're okay. Because basically, I pay the fees, I pay transport money and everything. It's just me. So my tables have turned. Tables have changed, so there's nothing I can do. I'm helping everybody in the family. I don't actually, I think if you forgive people, then your life gets better. Yeah, true. Very true. Very true. Life gets better when you forgive people. And I can see you are married to a white person. Sakamanje Mai varungu challenge us on Wednesday. I wanted to ask you, have us complained the new extended families in here? Not really, not all of them. Okay. All right. No, I think okay. I think on that one we'll hear it on Wednesday. No, thank you very much, Kola. I just like the part that you have already forgiven them and they're taking care of them. Like you gave them a long rope to put themselves. But honestly, even if the person is older, just forgive them and forget about the whole thing. Yeah, true. Very just true. Forgive them. That's very all. True. For your life to be better. This also. But if you've got a gripe with somebody, then even your blessings will be few. This also. Okay. All right. Thank you very much, my sister. Bless you, ne? Okay, thank you. Sure. Right. Hello, Kola. Hello? Yes, Murungute. How are you? Hello, moderator. Murungute. I just wanted to contribute to my diaspora and Saka, at least I think it's just at times when we're diaspora, we just want to compare how much we do for our parents and kana iwo zvavanenge vachita iwo vari kuZimbabwe, which I think is a bit unfair, right? Inini kana ndiri kuno kuletse kana ndikwanisa kupatumira mai vangu $500 handinga expect kuti mimi wangu ari kuZimbabwe acontribute as much as that, right? One. And two, inini I can't even tell, even kana kumba inini amai vangu noti chivatumira mari nhasi handitya unoudzwa maproblems sema wakava this week no maproblems are okay ipapo. Inini I think at times anamai vedu they can over exaggerate as well because vari kuda chi, because vari kuda mari, you understand? Vanenge vachida mari, so I think at times vabereki vedu ndo vanotozoita maproblems pakati pedu isusu masiblings because amai wants to try and get more money from mwana ari diaspora. Obviously vanozotaura zvinhu zvakati ibei for mwana anenge ari kuZimbabwe, and it can be vice versa, right? Kuti amai nemwana vari kuZimbabwe they can actually even organize kuti regeta tudze sister yako chakati kuti atumire more money. So I personally feel kuti ngatitade kucompare paunowana iwewe ufunga kuti mukoma wako or munin'ina wako ari kuUK anofana kuwana pakadaro as well. I think it's different. Kana uchida kuitira mubereki wako, itira mubereki wako wakanangana sewe iwewe wakazvimirira wega kuti namai vangu kana chikwanisa kuvatumira $200 pamwedzi kutogara pasi navo kuzoti amai ndo mari yandinokwanisa kunoku ndine mabills ndine chi. And I feel my parents should understand.
as well. Ndo maonero angu iwawo. And then number 2, kola ambofona achiti aibhadhariswa rent namai vake and stuff like that. Vanhu ndakanototi vanhu kana tiri kuAfrica tine kamwe kamentality kekuti udangoramba uchingoti ndauya inini ndichengetei zvinhu zvemunomo zvakatosiyana completely, right? You gotta share. Kana watoona munhu anokwanisa kukubatsira ma-expenses zvinotobatsira, you understand. Izvo zvichazonyanyorwadza kuti amai vakatozotorerwa imba yavanga vakatenga because she couldn't make my mortgages, but ndaamai vane vana vakaunza vakatiunza mwana nevazukuru kuUK, munhu otorwadza kuti amai vangu vari kundibhadharisa magetsi. So wangotoda kuti bhadhare magetsi ndiani. Ukatarisa mukadzi anga achiti ndakagara 16 years ndisina rudo rwamai, but mu16 years imomo you be surprised amai vaikutumira mari every single month kuti urarame. So I feel let's look at these two things in two different ways. Maonero anguwo kuti kana tichivhura ngatitarise tine ziso redissemination as well kuti saidi iri kai chii chaifanira kuitika, saidi iri chii chaifanira kuitika. Let's all not want to blame. Inini I'm in the same situation, Sis Melly, you understand. Inini kana kutovaka ndakatomira kutovaka because ndakatonoti ndingatovengana nehama dzangu. Kana ndichatozovaka ndotozonovaka inini ndaenda mbune because handisikuda kuisa miedzo pakati pangu nehama dzangu. Beita ndikasvika ndonozvivakira ndega because right now unongochishaya kana munhu ari responsible, right? And ari trustworthy anokwanisa kukubatsira. Exactly. Saka inini zvese izvo ndakatomisa ndakati pandichaenda kana taonana mukando kunogara 3-4 months kuZimbabwe ndopandichasvika ndonovaka. That's the way that I say it. Inini munhu wangu chaiye ndiwo ndakatanga kuya naye ndabva ndasiya vamwe vana vadiki handitya my daughter started helping out paakatanga kuona tumapiece job twake handitya otoziva kuti mama ini ndiri kubhadhara internet handitya paakazotanga kukuru akutambira mari yakawanda anotobhadharawo rent anotobhadharawo another bill akuti kuti inini ndiri kuda mari yake but I'm teaching a responsibility. Akandioneka nhasi akati mama ndakuda unogara ndega handitya atone that mentality yekuti mabills anobhadharwa rent inofanirwa kubhadharwa. That's the only way that we do that. Ndo zvanachida kungotaurawo itosenso dzangu dzanachida kungopo maonero anguwo. Powerful, right? Ndikuona nema-reaction evanhu. Thank you very much Kola, thank you. Wow. Hanzi kudiaspora kuti totoonesana pamwe chete tinotobatsirana nokuti haungadi kuti mai vako vakuita wakunza kudiaspora ubabatsirewo kana chikwanisa. And it hanzi it's being called responsibility. And it right gaitinzwe. Kola hello. Hello Kola. Yes, Sis Melly Makabi. Ndiri right kanjani? Yeah, ndiri right. Ini ndikuda kungocontribute apana uyakhona ngasharati anenge ane sister yake isingatomboitawo anything. Nakhona azoya achiti zvoni let's not compare. These are two scenarios which are different. Pane munhu wekutoti chero ariko kuZimbabwe aine dola mai vake chaivo hatokwanisi kuapa anything. Zvinotoitika izvozvo. Iwe uri kuno wotumira mari kana kuti wodii handiti wozongota ko dei munhu yangoitawo kana ka something kune munhu asingatobudisi mari yake chero dola. Sis Melly dola chairo haatoribuditsi. Kune vanhu vakatodaro ende iwewe munhu ari kubatsira usatombotarisa nezvemunhu iyeye nekuti ungatokanganisika. Just ignore and just focus on kana uchingozvichengetera mai vako ungozvichengetera. Don't look at that. But vanhu vakadaro variko not comparing. Pane munhu wekutoti chero ane chikapu cheupu chiri 1 ari willing kutobvisawo imwe hafu yechiupu ichocho kuti umwe noumwe abike porridge. But some can't. Ndozvesango. Right. Radibeti kai. Anyway, thank you. Mazvinzira guys radibeti. Uyanzi neuyu kune vamwe kuchiro aine sendi. Hakwanisi kana contribute sendi iroro kuti padyiwe. Hakwanisi. Anenge dangoitirwa zvese. Saka iwe zvori kubatsira abva pane advice. Usatarise zviri kuitwa neuyu. Handika chingobatsira wakanyarara bhozi unokokansika brain. Powerful. Hello sister. Ndiri right use mfana. Sorry yenyu ndauya ndichidiveta ndichauya kudebate. Ndikuda rubatsiro guys, that is my family. Ndine nyaya iri kundinetsa. Handiti mundionesewo ndine nyaya iri kundinetsa. Nyaya iyi ndeya toxic mbuya. Yeah, inyaya toxic mbuya tichitaura mbuya vakabara baba. Handiti
Sis Melly, I just don't know. Kuti ndoita sei. So this is, I'll try to cut it short. Isu mbuya wedu mwezatana ngiri kurowa. Mbuya wedu isisu takashaikirwa na baba wangu. Mbuya wangu hawana kumbobvira vachengeta baba wangu. To start with. Anditi vakapozvara baba wangu ari mwana mudiki. Ndokubva vabereki vavo ndobva vangoita sei ndobva vangotanga kuchengeta mwana zvakafanira nekuti imimi Shakira oita mwana then imimi munova kuti but Shakira mudiki and then you guys you take over pamwana wekutoita kunge mwana wenyu. And then baba wangu vakazoudzwa vato kumaform 4 ndopa vakazodzwa kuti aiwa munhu wanofunga kuti ndisisi vako ndiani ndimai vako. Saka pavakazoudzwa baba wangu inini mbuya vangu vazororwa somewhere murume wavo wavanayo nezvakaitwa vamwe vana anditi. But sadly enough inini baba wangu vakashaika ini ndandine 10 munina wangu anga ane 5 anditi. Saka baba washaika kudaro munoziva zvezvekunzi kastatement kedu kanotava muchishona kekunzi hanzi nerere guta muswafamai muswafamai isi tanga tiri nerera dzakaguta muswafa baba. Ipapo I forgot my parents had separated. Vabereki vangu vangu vasiyana handiti. Ende kusiyana kwacho nafuti kwevabereki vangu kwanga kune chekuita futi nani nambuya vangu inini. Nekuzokura takazinge takudzwa right. Saka unoziva kuti inini kuchikoro zvakazongonzi inini ndinobhadharwa ndichakuendeswa kuchikoro ndichibhadharwa school fees nemabusiness ekufamily kwana baba. Unoziva Sis Melly ndaenda kuchikoro ndisina zvinhu zvakakwana. Apa ndaenda kuchikoro nevamwe ana tete vandakapana tete vandakasiyana nawo ne2 years which is she half brother half sister yababa wangu inini. Zvino kuti zvakasvika papoint yekuti kuchikoro ndakasvika pakuvhunzwa kuti iwe wakati mai vanhingi uyu ndo mai vakazvara baba wako. Ndikati ndizvorozvo. Zvikanzi saka sei iwe utione zvine zvisina kukwana kuchikoro. Ndikati handisi because ndandine rudo richi nambuya vangu. Tati fast forward mbijana pane nyaya ndoda kubata mapoints akakosha acho. Tati fast forward mbijana nda form 4 sekuru vanhu vamurume wambuya vangu ivava handiti step grandfather vangu. Sis Melly munhu wekuti munharaunda mavaigara munhu aizikanwa nenyaya dzekufimba dzemadresi handiti. Ende inini pana vamwe sekuru waigara vachindipa mari yekuti pese pandaienda kwambuya vangu vaindipa mari wobva kuti iyi pocket money yako iyi mari iyi unogara ukaisa paside. If anything kukaitika anything kwauri unongokwira kombi wodzoka kupi kumba kana kutoenda pacall box undifonera straight away. And I never used to understand that. Saka ndaform 4 nchiri kuza mazinokia mazihomba mazifoni akatanga koyaya na 5110 ndokubva sekuru ndandina sekuru ndakagara nasekuru awo step grandfather tiri tumumba because gogo vangu vari kubasa. Sis Melly takazongova vakanditi uya undidzidzise kuti unotexta sei handiti. Ndakagara pasaiti nepasaiti zvavo handiti. Vakada kundipininura bra kumusana ende vanga une system yekuti vaindipa mari vaigona kutipa mari voti hanzi usaudze munhu but ndaingoti ndisekuru handiti. Vakada kundipininura munoziva kuti ndakajamba ndikamhanya mubedroom yevasikana ndokubva ndavhara door ndobva ndabuda nepawindo ndakajamba nepawindo ndakabata kabhegi kangu ndikananga straight kwasekuru vaigara vachinditi sekuru vaindipa mari vaya ihanzvadzi yambuya vangu handiti. Ndikaenda ikoko kukagarwa dai Sis Melly handi maproblems ndatanga kuona kuti gogo vanenge vari different panyaya yekuchikoro because ndaenda nezvinhu zvisina kukwana kuchikoro vandakaenda navo kuchikoro toziva kuti uya anoya asina masanitary pads ndichita yekupiwa nevamwe. Then second major issue iyoyo yekuti pakazogarwa pasi kunzi uyu handiri kukuona system yake mukwasha ada kuti pachira vana kuita seichichichi. Mbuya vangu turned around and blamed me. Vakanditi imhosva yamai vake vanovatengera zvinhu zvifupi kudini dini. I mean she is the
person aifana kundiprotect handiti. Saka kubva ipapo ndakabva ndarambidzwa kupota ndichienda kwambuya vangu. Alright paya. Tofamba futi. Pandakaita mwana wangu nini? Pandakaita mwana wangu musikana. Andiri kunyepa ndaiviga nhumbu. Ndaiviga nhumbu iyoyo. Saka vanhu vangu vasingambozivi kuti ndandine pambiri. Saka taishanda family business uko. Ndichitenda kubasa zvangu ndakaviga nhumbu. Saka ndakazitanga Mamatorogwe. Kupinda mudenga. Pamakaita nhumbu pamatorogwe. Aiwa ndanga ndisina. Saka maiviga kuti vanhu vasaita noise. Alright. Saka ndakaviga nhumbu ndichisunga nhumbu ndobva ndati ndiri kubasa nhumbu yabva yatanga kurwadza apa nhumbu yange ne6.5 months zvikatoipa paya ndokubva ndatobereka mwana wangu ari premature. Munoziva SIS MELLY, so mbuya vangu vakauya kuHarare hospital kuya vakauya vachipengereka the next day. Muri kunzwa aendasendi zvangu kuti mubereki anotsamwa kana kuti chiwa cheva handiti ini vabereki vangu vanga vakunoko. Saka tikutaura kusaiti kwababa zvikanzi mwana wehure vaifanira kutuka kundituka nezita iroro. Saka inini vabereki vangu pandati vabereki vangu vakaseparate, the reason was kuti inyaya dzetribalism. Ini my father was Shona, my mom was Ndebele. Saka iyo nyaya yekuti vanhu vanenge vachingopindira kuti madhevere kudini whatever, that's the reason, only reason why my parents separated. Saka handizivi kuti that's why she used to say that to me here kana kuti chi handiti ndobva vabhanwa kuchipatara kuya. Ndikati mbuya wangu chi. Saka uyu muridzi wenhumbu manje akazeka akuzoda kuroora. SIS MELLY munoziva kuti pavakauya kuchipatara vakandisvibhira kudai kumeso. Mamidwife uko vakadedza security vakabva vabhanwa kunzi munhu mwana azvara mwana watisingazivi kuti achararama here kana kuti achaita sei. Saka muridzi wenhumbu manje vanhu vakabva vangoziva kuti ni mukomana uya because aisi yashimira paarea ipapa ndaishandira. SIS MELLY munoziva kuti ndikagara muhospital inini 4 months nemwana. Ndagara muchipatara paya ndira kundoenda mbuya wangu inini. But chandakazonzwa manje ndezvekuti mbuya vangu ivavo ndiri kutaura mai vakatakura nhumbu yababa vakatsvaga munhu yanga aita sei andimitisa ndobva vamuti tsva. Kana zvichitaurwa naiye anoti unoziva kuti ndaitya ndikati nhasi ndinorohwa zvangu kuti ndakamitisa mwana waridzi ndikaita sei ndikasiya. Ndobva vamutora vaenda kushopu kuya ndobva vamuisa kuseri kuofisi vakati uri kuziva here kuti munhu wako ane nhumbu. Zvikanzi ndakazvinzwa. Zvikanzi musiye akadaro pamwe asombori mwana wako akangofanana namai vake kudini mukona zvakawandisa zvekuti SIS MELLY mwana wangu wandiri kutaura ari kutena 16 next month. Baba vake havatomboda kunzwa nezvambuya vangu because of zvakaitika vakati mbuya wako vaitoda kutoti ufeka iyoyo nemwana wangu. Anyway, fast forward ndasvika pakuroorwa paSIS MELLY. Zvakaoma. Ndakuroorwa manje ndiri kuroorerwa kusaidika kwana baba wangu inini. Hakusi kusaidi kwana baba wangu, kusaidi kwa mai bababa vangu handiti. Ndokubva sekuru wangu malume vakauya kubva kumusha uko nemunina wamai vangu because vabereki vangu vanga vari kunoku. Saka malume vangu namamwani ndobva vauya vachiita sai vachimirira family yamai vangu. SIS MELLY mbuya wangu ndowangu wakumira aikuona amai mwana ndowangu wakumira kuti muzukuru wangu akupisawa mari akudi. I'm telling you munoziva kuti mai vangu havana kuwana kana 10 cents. Ana sekuru wangu vanga vauya kuzomirira family yamai vangu vakatedza zvekuti I remember mama vachitoisa mari paWestern Union kuti ndizono ndikanotora ndichipa avo kuti vachidzokera kupi kumusha havana kana chavakapiwa. Why? Because she was Ndebele. Andizivi. Saka mari yamai yemafukidza dumbu yakatogwa nani? Anditozivi. Alright. Andizivi. And then zvakazozivikanwa hacho tatakagara nemurume wangu zvakazozivikanwa kuti vana mama vana chavakawana vakatozobhadhara futi kechipiri. Okay, alright.
vakazobhadhara chiva namai vangu. Alright paya. Ndazenge ndauya kuno. Sisi Mary ndauya kuno. Pasina 2 weeks ndasvika kuno. Ndokubva murume wangu andifonera. Akanditi iwe mbuya wako wauya pano. Ndikati asi wakauya wanga wauya kudongorera kuti muri makasara sei kana kuti chii zvikanze zvakaoma. Mbuya wangu inini wakutaka kutaura kuti vakati iwe wakapusa haana kutomboenda kunhiki kwaari kutaura ari kuAustralia. Akaenda pane mumwe mukomana wandakadara naye ndichiri mudiki. Saka iye wachona anogara kuAustralia zvikanzi unonyeperwa haana kutomboenda ikoko iwo ndiwo wakapusa. Ndimbuya wangu ari kuudza murume wangu kuda. You know, in the Baba Dangote ndisiye. At that time I was getting tired of the drama. Nyaya chona dzakawandisa anditi ndoda kusvika paproblem yandanayo nhasi. Do you know kuti ndakauya kuno ku2008? Right? Munin'ina wangu inini angauya kuno 2004. Kuuya kwemunin'ina wangu kunoku mwana wekuti she was young, angane 13 years ipapo. Unoziva kuti Sisi Melly hakuna mbuya wangu haana kumbobvira vabvunza kuti mwana uyu akaenda nababa vasiri vake ari sei kana kuti chii. Anditi from 2004 ini ndichizoya 4 years later 2008 bedwe hama we mbuya vedu isisu she had never spoken to us until 2 weeks ago. Makore ese yavakangoti zi nesuwo tikangoti wozi. Anditi because inini manje pandakazonyatsoti no, I've had enough of this woman Sisi Melly. Izwa kuti handidati gogo wakabara baba wangu vari mwana mudiki handiti. Nasekuruwo baba wababa wangu wangu vari munhu mudiki. Saka havana kumbobvira vagara vese. Vati vanhu vaisiyana vachigara muarea imwe chete. Ndakarwadziwa Sisi Melly kuti ange ndabayiwa kumusana. Ndazoziva ndaona mwe musi ndamuka ndiri kuona ndakatexterwa ndakanzi nengiwe inini haundiziye asi ndiri mukadzi wemunin'ina wasekuru venyu. Sekuru vedu vanhu zvana baba veisisu. Ndikati zvikanzi ndiri mukadzi wemunin'ina wasekuru. Makanzwa here kuti sekuru venyu vakashayika? Musi wakati apa it was 3 months after. Ndikati sekuru wakashayika. Sekuru wakashayika. Munoziva kuti inini senemi yangu iyo Sisi Melly. Munoziva kuti mukazoisa paGoogle umwe musi aitoreve chino. Ini murume wangu anoshanda kumabirth certificate uko nekumapassport. Ndakatombomubvunza kuti imbotiitirewo family tree. Senemi yedu yamuZimbabwe yese yakadaro. Panoti sekuru wangu, koti baba vangu, koti nini, koti munin'ina wangu. Handiti. Saka sezvo baba wangu wasisipo. Isisi sekuru ava ndo munhu wekuti chii aizotiudza kuti tiri vanani. Handiti. Ini pandiri panapa ndokuziva kuti ndinoyera moyo. Asi kumusha kwedu kwatinobva chaiko handizive. Murikuona? Takadanzwa kuti sekuru washayika. Zvikanzi takaenda kwambuya venyu 3 times tikachengeta chituna for 1 week kuZimbabwe. Unoziva kuti rufu rwe1 week kuZimbabwe rakaoma sei. Vakati vakaenda 3 times kuna mbuya vangu ivavo kuti nhai vedwe tiudzirewo vazukuru vake kuti chii uyu mnengi vashayika, sekuru wavo vashayika. Sisi Melly hakuna akatiudza. Hakuna akatiudza. Ndikati Mwarika handiziye zvangu kuti mbuya wangu ndakanyatso kuvatadzirei kana kuti takaita sei handitozivi. Anyway, first of all takuti from 2008 kusvika nhasi it's 13 years for me. Mowedzera pa13 years mowedzera dzimwe 4, 17 years that my grandmother last spoke to my sister. Saka vamwewo tete vanhu vamwana wavo step sister yababa wangu step sister yababa wangu vanotedzana navo vese ana tete vangu vaiva ndakasaenda navo kuchikoro nekudii we had good relationships nekudii. Sisi Melly zii munhu wese.
ndakuzona tete wako ari kundifonera unoziya gogo vanoti vanokusuwai hatitoziye kuti totasiya tikati zikanzi ndogara ndichirota vako vako vachinditi shuwa ungasiye vana vangu kudai ndikati mukazodii manjide hope dzenyu makutaura mose nakugwara andikutaura tete katete ndovaiyedza kuti vashise shoko vaitika communication zvino majaha mawe 2 weeks ago ndomusi watazarira mbuya vedu vaenda kumba kwatete zvikanzi tete wavani panguonini zvikanzi musavavhudze zvakawanda munozovauraya vanozoita bp vanozodii indikatiri tete zvakandiomera there's a lot of things ka zvokuti mbuya she has to answer veduya she has to answer for us to have a breather zvakawanda zvavakatiitira isi zvokuti hatingangokwanisa kungoti alright it's okay getingozisiya ndovari kundiremera idini handiti saka tataona mbuya kudai takati paconference call vazukuru vangu kudidi vakutaka kuchema but you know even kuchema kwacho munino wangu akazoti zvikadzi makore awanda I miss you guys so much kudidi. You know, it was the awkwardest thing in our lives. It was so weird. Izo zvamamuchati vana vakakurira kuAfrica ka nevana vakakurira kuno. In my sister pretty much grew up kuno. Sister yangu akatiti ina handisi kutongonzwisisa kuti vanga vachichema kana kuti she was pretending kana kuti inini vana vangu she has never even asked after my children. vanopretenda zvisingaiti vanhu ivava zvisingaiti saka isisu manje ini musi wachona handidi kunyeba guys inoziva kuti musi wachona handina kana kurara usiku hwese tiriwo kungu dzichichaya so ndaiti hanangu chinguru 3 o'clock dzichichaya ndakamuka ndikanamata ndikati Mwari give us a sign kuti is this real or it's not. Saka inini pari kundiremerawo madiaries ndepekuti ndodiko ndosiya here kuti eda zvakutanga kutivhudza mapicha evana hatisati tanokutumira izvozvi no 17 years is a lot kuti ungomuka makuseni uchiwapa mapicha sevana. What if vachitorwadziwa vakazoita something nemapicha iwayo? Exactly, because inini nemudina wangu sisibebika I think inini nemulinga wangu according to hama izodzi dzite kusaitiko koko inini me and my sister were supposed to suffer. We were supposed to suffer. Ndo zvavanga vakaronga but Mwari vakaitochi nendo zvazvinoita vakaitowo zvakasiyana. mukapa mapicha munobayiwa netsono kudai papicha ipapo ukaona munhu ungogwara musoro usinganetseki kana kudi like zvinhu zvakawanda wanda like right now iwewe personally unotori nemaproblems ako medical problems ako usingasi kuti akabva nekupi zvichina nekupi andiona unozviziva the person behind that pamwe vada kutesta kutoti vaone kuti zvokwadi here kuti zvinhu zvangu zvandakaita zvakashanda here andiona kuti vakuferedze padhuze so inangu pfungwa dzangu inini dzongoti stay away from gogo mamune peace 17 years yese mamunayo peace iyoyo even this vatichada kuti vari kuda kupinda pakati ava andika ngavainde vanoitira zvimwe zvinhu kumwe uko kwete kwamuri don't hazvirevi kuti hamuraramini because kwai hapana vatete mukati meupenyu hapana mbuya mukati meupenyu muchararama ini ndoga ndakataura kakuti tete ndomunhu wandakanyatsotaura naye ndikati munoziva kuti zvakaoma sei kuti ndikati ndina mbuya vangu apa asi mbuya vedu mai vastepfather vedu SIS MELLY I cannot tell you family yastepfather vedu they love us like there is no tomorrow. Ndikaita problem inini inoti inoda tete panonzi panoda kunzi tete vange varipo ndikati tete imimi hamusirimi wandinotombofunga I'll go to my kuna tete vekuside kwastepfather vangu because that's the family we know. Even my young sister chakati ina handikuzivi. To be honest with you, I don't even know you guys. The family, the father that I know is our stepfather. Let it stay like that. Kana chitika mapicha iwe kana zvaneta download mapicha pa internet apa. Uvasendere kuti vasukuru wenyu apa. Usiya zvakadaro. Ava vana zvanokwanisa kuvaita because havatozivi kuti ndivana nemastawa, havatozivi kuti vanonzi kudii. Vape mapicha pa internet kuti avo vasukuru apa. Usiya zvakadaro but kana dei zvaigonaka kungoti ignore kungoti cheko chaiko mai mwana kungoti kutofuratira cheko
ina ungaisa nchikudza kufuratira vanhu ngofuratira ika musafunga nechikudza zvandisina kuita ka ndizvo ndiri kutoita izvozvi ndoenda kutotamba ini ndakatofuratira hobho guru shushu guru mwandira inoona tete yacho mukutande zvavavaka ndifunga ndatove ne 20 years ndisina kana mbotaura navo kana kuona mhino ndiri kutongofaya handiona ndakatongobhloka ndatonatetiza nditodi zvokunetsiwa ende unotoshawa peace ende unotoshawa kuti zvinhu zvacho zvinobva nepapi zvina nekupi hameni nongangorarama life yako ungorarama yangu ndikoko bloka ke life yako ndozvazvinotoita manje kuti unotoshaya kutoti zviri kuenda nekupi kana kuti makudei kana kuti chi unoziva kuti musi woyo even like zvezve kunzi your gut instinct zvezve kuti 60 cents yako speaks to you. Ndakatadza kurara sisi miri munoziva kuti kuita mapanic attack kudai ndakatadza kurara ndikati no there's some energy and iwo manje wabva wanditumira kamwe kavidhio WhatsApp chekunzi if you forgiveness kudidi stuff and all that and I'm thinking kuti all right muda kuti nditi should we just forgive you ezvinezvi inene munena we don't think no kuya tongokuregerera izvenyi mafamily members chokwadi chiripo choti mafamily members anorwadzisa ndochokwadi mafamily members anorwadzisa zvekuti dhuvedwe anorwadzisa asi paunenge vachirwadzisa papi havafungi kazhinji choti vari kurwadzisa vana vasina mhosva sina chavanoziva handimaona unotoona vanhu vakuru vachiita kutoita meetingiwo kutoda kufikisa uyu vasingazoti vari kufikisa dzimwe nguva kana basa vana ndovamuri kukaurisa ava vamuchangemeravo kana ramangwana handiona saka the best way kungoita mberi nelife yako each man for himself akomana god for us all kuhama uku nokuti kuhama ndokwainya kuipa uku indapouya nelife yehama iyoyi one day ichauya nayo life yehama iyoyi one day ndakatozozvirwadzisa sisi Melly because handiti nemamwe makazini atakakura nawo tikatoona kuti maiwe family yacho yato dysfunctional indikati imi vedwe ningiti imwe cousin vedu ntomudza kuti ukaona mafotos edu tiri vatoti kwa mafotos because momira hold on Lucy hanzi namakanaka pamwe vakatenda kwada kugadzirisa before vafa iwe muroi shamwari angofuma akarasa magata ake kana kuti akangonodurura nyoka dzake mugomba retoilet unonyepa iwe it doesn't happen like that muroi nyoka dzakanenge achitonga nadzo muchiunomu mai mwana achinyepera kutya dzvinyu utamba iwe ngamweta safe chete let's be safe asiyane navo because ini ndakati ndatumirwa mafoto sisi Melly ndakaona padombo handiti dombo akanditumira foto yengeri yedombo rababa vangu inini handiti unoziva kuti ndakarwadziwa futi ndaona kuti dombo rakanyorwa so boni chakati died chakati handiti ini baba pawakafa ndandine 10 but dombo I remember kuti rakaiswa 2 years later I was 12 munhu inangoshira watanga ne7 padombo pakanyorwa kunzika vakazvarwa rini vakafa rini message yange iripo always be remembered by your mom. Rest in peace. Full stop. Kuitange Samuel wachona anga asina vana. You know, you start to ask yourself kuti pacha. Zvakawandisa kuti Melly is too much. I can't run. Ini moyo wangu pakadzika pe moyo wangu ka. Zviri kuramba. Moyo wako ndosati chi. Moyo wako ndo profita mkuru manje. Moyo wako ndo profita mkuru. Ukona moyo wako chukurambira ka itostika na izvozvo. Mbuya apa mwakuda kufa bakuda kuenda newe. Handiona vanenge vachida kuziva kuti ndakutofa ini my time is up ndoenda nemumwe munhu daro pari munhu handi mazviona saka mafamily members munoziva guys mafamily members kama problems mazhinji amunawo mafamily members maproblems mazhinji atinawo mafamily members be it spiritual be it physically mafamily members vamwe venyu hamuna kutsigona kuvaka panapa nokuti mafamily members makatumira mari kumusha kuti ndivakirewo mukaita zoemba panext door mari ikalasiwa vamwe venyu hamuchida kusvikira kuZimbabwe right now imba yamakanga masigwa navabereki muchiti tineimba panapa yakatengeswa nemunhu akanga asiya chigara pamba munin'ina sibhuti ani family member handika kusarorwa handika mazita ari muchitende kwakaiswa kugomona nambuya kuna natete handika kuti rarirorwi kusaita mwana handika vazhinji vacho maproblems anambuya handimaona nanatete kuti anogoita mwana kuti zvidimba kaingamiri vangu vasati vadai handimaona anofa kuramba achita shaya mwana mumereji imomo handi mazviona kungodzungaira une madigiri
uchingodzungaira nemadhigiri yako hauwani basa, hauna paunoshanda, hauna paunodiwa, chero kawana basa harigari laste. Handi mazvona vakanga vakareverera kuti uyu ngaaferirire rombe uyu tinotora muyese urombe tichikandira kwaari haana chafa kuita paupenyu hwake. Handiti unenge nemadhigiri asi hashandi mai mwana, hama dzakareverera zvizhinji zvachona matambudziko atinawo isu sevanhu, kurwara cheko cheko vane vachingoti hafangi kushanda, vachingobaya netsono hafangi kushanda ushu ngaramba achingoti akawana basa unorwara akadai sokuno kusvika adzingwa. Saka hama ndo the roots of most of our problems. Isusu believe it or not, but ndo chokwadi. Ndo chokwadi. Ndo ndikuudza. It's even worse. But ndakaita zvekuenda kumatherapist ndikataura nyaya yangu yese sekutaura kwandiri kuita kwamuri. Unoziva kuti chirwere chandinacho chiri connected. Aiwa, hauna chirwere uchasati chirwere changu. Ndakagara ndichikuudza kuti denounce that chirwere changu. Iwe unoziva Mwari, usati chirwere changu ngesifu todada nacho. Handi ini chirwere chinopota chinishungurudza ichi. Usati chirwere changu hachisi chako. Chinondishungurudza ndakanga ndeza kutaura. Chirwere chinondishungurudza chiri connected to psychological trauma. Saka they had to dig back in my past kuti vanyatsoona kuti pakandi affecta ndepapi childhood trauma and stuff. And it's got a lot to do nambuya vangu because ndikataura zvese unoziva zvinonzi even kana mukadzi nemurume vakarambana hanti zvinonzi zvinhu zvese pachivanhu zvese zvemukitchen nezvese zvemubedroom zvinoenda nemukadzi. Inini mai vangu havana kumuda kana nesteaspoon zvakatorwa. Friji chaichai yandakasiya nesitovu zvaibikirwa nambuya vangu ndichibva kumusha ndichiuya kunoko zvanga zviri zvinhu zvamai vangu. Baba vangu vanga vane mota dzavo, vanga vane imba, handina kana socks kana handkerchief rababa vangu. Handitoziva kuti vakagoverana pakuti handitozivi. You know, so it's a lot of things so zvokuti zvinokurwadza. Imba ari kundinetsa ndepekuti saka munhu ndongosekerera kuti aiwa back to normal. No ways. Wonaka Lucy, pawakura kusvika apa usina mbuya ava vachachinjei mukati meupenyu hwako iko zvino nekuti wavagamuchira iwe mai wemazikomana akakurayo iko zvino kuva accepta vachachinja chikana kuti you are inviting problems mukati meupenyu hwako because uchagara wakawana mameseji ugowana wakagara manhingekiri ukuvanenge listen, siyana nava vaita upenyu hwavo, siyana navo, let them live their life. Bloka iwe ninokuita life yenyikoko mutori bhoma kadaro you've got good. Vazhinji vedapo takachengetwa naMwari nokuti Mwari kana vakati nongo vainenge isati yakwana. Mwari ndo vakatichengeta pafair chako chaiko. Otherwise dekwa kusiri kuda kwa Mwari, dekwa kuri kuda kwehama chako chaiko. Dei takataka kudhara tisingatombozani kuti kuna na Lindsay pano, kuna na Melly pano, kuna na Hidza pano. Dei takaparadzwa kudhara. Andi mazvona ndakaparidzwa kudhara but Mwari vanongoprotecta vanongoramba zvakaitika Jobho chacho kunzi dai munoshungurudza nyama yake asi mweya musabata. Saka vanogona kuuya vakatishungurudza zvavo zvavapamweya zvavanenge vachiita kuti vokushayisa basa, vokushayisa mbereko, vogokurambisa nevarume uchita varume uchiramba uchididi, vokupa zvirwere zvakasiyana but mweya wako havaubati. Ndo pavanenge vachitadza ipapo asi chavanenge vachitoda mweya wako iwoyo ndo chavanenge vachitoda. Saka vedu we vasikana mucomment section munanabhutika be careful. Handisi kuti vengai hama dzenyu aiwa but be very careful. Muroyi haasi kure, muroyi is closer than you think. Anti maona muroyi is closer than you think. Munhu anokukuvadza is closer to you than what you know. Anti machona munhu ari padhuze newe anodya newe. Antika ndiani access ekukuisira poison muchikafu chako, ndiani access ekukuisira poison mudoro raunomwa, ndiani access ekumufunge. Saka mazana zviri kuitika mudzimba womukwa ndi munoziva family yekumba kune mama families ari perfect akanaka zvekudaro ariko zveshuwa but if you know you're coming from a toxic family handi maona tamba wakachenjera nokuti zvinonetsa. Tamba wakachenjera ndochokwadi ndisina magwarira aunombotaya ndakamboda kukumbokudza kuti iwe zvinhu zvako zvasi spiritual here iwe nokuti last of 3 years back you were okay. Wanga uri bongo sina mbenya kudai. Handiona zvanga singaini kudai. Ndakamboda kuti ndikati aiwa ndita kunge ndiri kuvhunusira kuti it seems as if chiproblem chacho ichi is deteriorating every time. Zvokusvika pakuti munguva zvakuta kuita brain dzako. Handiona mental yako murikuona kuti zvinezvi9 o'clock kunoko ndikakudza kuti maybe for the past 4 weeks chaidzo ene rega nditaure zvanhasi handisati ndarara usiku hwese
ndiri kutadza kurara. I know. Ndiri kutadza kurara. The story of your time for kubva last year and this year unongoshinda kurara. It's just really bad. Unoshaya kuti izvi zvinenge zvichiitika. But with this whole thing, ini munhu anondirwadza ndisekuru wangu Sisi Melly. Sekuru wangu, imagine kuti he was looking for me and my sister for 20 years. Anzadzi yavo anogara ku+44 uko. Ndiye akatozondudza musi wavakaona kuti ndini ndiri kufona, vakati nhasi mai we, vakaridza mhere. Vakati ndiwe here Lucy wandiri kutaura naye? Ndikati ndini mbuya. Vakati ndino kuti ndairwa nehanzvadzi yangu. Kuti naiwe wadi kuroora, wadi kudai. You know that man sacrificed his life. Zvekuti sekuru wangu wakasvika pakufa vane 68 years. Vasina kuzombobvira vaita mumwe mwana. Hanzi vakabva varamba kutoti kana same wandakazvara iye akakwana. Handini kuita vamwe vana, handini kuita vamwe vazukuru because Lucinda naYolanda vanozofunga kuti shi ndakavarasirira. Murikuona? Do you understand that much sacrifice yakaita munhu? But ona Lucinda, as much as zvirwadza zvakaitika zvana kuudzwa nditika, but guess what? Your sekuru knows very well kuti mamusingaziye. Vandozviziva, usatombozvita ako beat up too much. Sekuru vako kumhepo kwandozviziva kuti you did not know handika about his death. Saka vatambokubatiririchi grudge ufunge. Of course zvongorwadza kungoti but sekuru vakasacrifice vanongovigwa tisina kuudzwa, but ivo kumhepo kwavari kwako somewhere believe me vanotokuprotectai, vanotoziva kuti hamuna chamaiziva mamuri murimi. Saka usanyanya kuzvifungisisa stereki zvokudaro. Handitoona. I want to do my time, you Sisi Melly. Alright, thank you, my sister. But gara uri pamunamato, I want you kuti iko zvino Lucinda umbopinda pama prayers ugari pamunamato chap. Gara pamunamato umbonamato nyesona kuti uchiona kuti sometimes problem it's just spiritual. Hapana zvimwe zviripo. Gara pamunamato unamato miri pana Mwari ngwa seuchemo chimwarika amuna kundisika kuti ndinge ndichingotambura kudai kuti gore rogaruka zvinhu zvikuita kuti zviteta wese. Andiona, I've had enough. Ichi chinhu ngachibvechi. Une power, you've got power to declare healthy pamusoro pepenyu wako until and you become healthy. Hapana tunga declare utano obva wafuma uchiwedzera kurwara. Imbomira panzvimbo yanyatsoshingira wakamira panzvimbo imwe chete chauko chitaura kuti Marika, I've had enough of this. Sometimes you have to be stubborn in prayers. Andiona, you have to be stubborn in prayers. Enough is enough. I've had enough. Not anymore. Andiona, every time paunoshaya hope pepe usiku mukaona mati unzwa kana tienda kuma prayer groups, ma prayer pages, makuri ma pages anti ma prayers pa usiku vamwe varuna desperate time difference enda iwayo instead kuti kana ukashaya hope wotedza ma pages asina basa ekuti unenge kuchoka makope so joina machine antika you've got something that you are supposed to be crying about your health antika ukamuka usiku ashaya hope scroll ndekuti uri kuchwa page kuna mata ndinjombo maona mapeji iwaya andiona enda unojoina ipapo uchi receive I receive vachitaura uchi I receive uri kwa uri kokoko andiona one day you might be surprised nofuma usina kana zvesezvi Thank you so much. All right my sister, bless you. Thank you so much Mrs. Melly. All right, sharp. All right, bo. Right. Guys, I think it's chairperson Manitamira kwavari 9 it's good time for them. And I think I have to cut it short. I have to stop here. Kune meeting yawe wada kuita. Oh, and there comes another call. Hanzi kune meeting inoda kuitwa ndatonzi mupedze na 10 o'clock. Toda kuita meeting. Zvinosaka macall ari kuchafona andichakwanisa kuti ndimatore. Kana Mwari vakazotendera pakaita vamwe vanhu vachazouya vachiti hatina kutaura patida kuzotaura, maybe we can have part 3 to that handitika kana kuti we move forward handitika. So guys, thank you very much for being here. Mwari vakuitirai zvakanaka. Latina mate, let's pray as usual before tisati taparadzana so that madiaspora arikuda kunoita meeting yavo can go meeting iri kunhingirikiri uko. Okay, my sister, I'm giving you 2 minutes. How are you? Mrs. Melly, muri right zvenyu? Ndiri right, Martin. Okay, 2 minutes. Yete kwanzi kune meeting yenyu ruda kuitwa. Ndambobva ndiripo ndatombobva ndikatega ndibiki. Changu tauro zvishomota nyaya yemaparents kana kuti mubereki especially ana madha vane ningirikini
very toxic. I think it's unogona kuva mumwe anogona kuuya pachaunga vachibvunza vamwe azotaura choone chekuti iwe unenge uri muproblem ka ndiwe vanozvifungira kuti ndichasvikepi. Ini ndiri kuno kueurope kunoko ndanga ndiri mwana mudiki ndairwara jeko asi ndaifamba namai vangu achiti hanze kumapostori uko handeapo ndinonora kwamakumbo ikazoti mama kweni ndine jeko zvanzaiwa handina kurapise jeko neganombo and I was very young kuti ndizoziva kuti nyungu zviya unenge watomborara nemukomana watodii ndakatambura naro jeko iroro saka azotatamu yakafambidzi yangu ndakangoti zvinonzi kunofambirwa vanhu isati mboiti zvekufamba ndopandakafamba ndega. Hello, takateerera. Ndopandakafamba ndega kuenda kumapostori ndangoita senge ndokuenda holiday kumba ndopandakazonzwa zvekuti hanzi mai vanobata-bata. It was something that was very far away from me. Zvekuti unonzwa kuma next door. Ndopandakazonzwa nzi kufa kwaita hanzvadzi yakwaanguwana kwaangufa zvanzi tamudzosera kuZimbabwe from kuno kuUK zvanzi nemuprofita mai venyu vanozviziva masayayo. Saka ndakati nditaurirei neshona yakapusa handizvinzwisisi semunhu asina mbobvira amboita zvokuenda kumusha zvanzi ngozi dzimwe dzicho dziri common kutaura kutyoro dzimwe hadzisi common zvanzi mai venyu muchokwadi dzenyu mai venyu vanozviziva unoziva unoita dzungu. Ndikati zvangatanga zvemaprofita anonyepa ndopandakaenda pane umwe iyavese kuti Tuesday vachiita zvekushandira vanhu pandazopfuura futi nzvimbo iyoyo paThursday panga paine rimwe zuve futi raita zvekubatsira vanhu pandaenda ndakaprofitwa namai muprofiti zuve riri different same statement ikabuda nevamwe dzimwe hama dzavo dzinobata-bata ndakazotanga connecta madots pese pandaifona mai vangu yangu nditi ndikuda mari ende hana yangu yairova ndakazotonzwa papai kuti mai vangu makagadzirwa kuti mai venyu vangu ndichakati unosvetuka kunzwa kubvunda ndaibvunda kuita kubvunda yaiti month ichitanga first week of the month vaitoda mari ende vaikudeclare kuti ndoda 200 pounds end of month ukataura kuti mama handina mari zvanzi ndinotoida mari iyoyo unozozvigona here iwe ndikazvitanga ndo mastatement avaitaura ndainyarara ndichingotumira mari. Pandakaita mwana wangu wekutanga ndopandakazoenda kuZimbabwe havana kundiudza semubereki kuti mwana anogona kuita nhova mwana anogona kudai unogeza mwana so ndaitonzwa nevanhu vekumachechi kuti mwana wako mupe mvura mupe tumafuta mupe chii havana kana chavakamboti makorokoto pamwana wangu asi inini ndaiti ndikauya kumusha vaitaurira sisi vangu kuti auya kuno kumusha ane mwana musisi wangu bva kuti handizvizivi auya kumusha kuzoitei votanga kuita muchokoto nene manje kungopopota eni ndaiti ndikanzotsananguro kuti ndaina pane pazuve pandasvika ndanzwawo tsananguro vaibvunza mukoma wangu kuti uyo ari kutaura kuti zvakati saka nanzvadzi yangu 1 imwe yakazorwara 2019 ndakazotozvinzwa this year kuti vakafamba nemukoma wangu wekuenda kupi kuenda kunofambira nyaya dzake ndikati kwenini makandisiya out sei zvikanzi iwe zvako zvinonetsa muri kunzwisisa ende sisi wangu iwava futi sisi wangu hationani vakambodzingwa nanendoti kaviri ndikagara navo vakaita makuhwa nefirst husband yangu ndisipo inini sisi wangu vaindichera lucky enough ndangokwanisa kungoita 3 boyfriends from the age of 16 to 25 ndichiroorwa ndangoita 3 boyfriends dzisina zveintercourse vakaudza husband yangu kuti akadana ningi 7 months akadana uyu 1 month akadana uyu iwe ndiwe chifo wavha wazomuroora vakandidzinga pamba kuti iwe wakuroorwa ndiwani pakumba panapa ndaiti ndiri kufonera mai ndichataurira problem ndambitsira vanenge vachinitaura nerweseri nasisa mukufamba vangu ndokwandakazonzwa kunzi mai vangu vakatenga vakazobata-bata vafamba vakatenga uroi ava sisi vangu vakapuhwa nambuya saka inini pese pawaiti zvinonetsa pane statement yavakazonitaura this year zvikanzive pavana vese vakandishamisa ozozvifunga kuti pavanesene zvakandishamisa sei ndopandakazofunga kuti 2007 ndakazonza mai angu pavana vese imimi makasikidzwa uroi vakatadza kupai uroi saka une vamwe vanhu vandoda kungodzisa kuti muupenyuka ukaona mubereki achingoramba chikuti ndipe mari ndaiti mai angu ndikatengera costume outfit kuno kuUK vainditaurira kuti hapana bhutsi yacho ndotenga outfit inenge nebhutsi yacho vandotaura kuti hapana handbag pandotengera imwe outfit vanoti vanoda handbag vanoda bhutsi yacho vanoda bhutsi nehandbag neoutfit ndavatengera zviri 3 hanzi hapana dhuku kana kuti ndoda heti yacho heti dza dzinopfekwa kumachechi emaafm kana kuti dzemafency hat
saka ndaiti pese panatenga vaikombrena baba vangu my father is a very nice person waiti watengera suti vatanzi baba wako watengera masuti 2 ini ndiovhaisari makostoma 3 nekuti ndini mai pamari ndiwo vanokolekta mari baba vangu vane mari dzavo dzemapensheni vaisambotaura kana anything munhu angonyarara asi vane hwane mutauro wawakazondudza vakanditi mwana wangu waane mhuri kusenza kwese chengeta mhuri yavo ndipo kongwa vavanoti mai vangu vanyanya ende zvinezvi ndane nguva mai vangu ndikavatumira mari kana kuti ndikavatumbira hamba vaitora mahamba andinovapa inini vanotora mahamba angu inini vanogovera vanhanzi vanhu vekuchechi kana kuti chii asi zvaunotumirwa nemukoma wangu vanovati asi so vakabva vatumira hamba vakabva vatumira chakati chese chandinotaura navanotaudza mukoma here inini mukoma wangu handitowirirani nenyaya yekuti kungobvira kare nakare kunditsinga pamba iye adzingwa ndogara nayewo ndichera kusvikira taita divorce yaitika akazonditaura tiri munyika kamuno mukuti iwewe mapepa ako akurumbidza kuuya chirudzi mavhiki zuro you don't expect mawedzi akadaro kubva kune munhu woukama kuti vhiza rako rakurumbidza kuuya seiwe mavhiki zuro pandakazototenga imba zvikanzi inga ndimi munenge muri kutongokomberwa kudarika isu takauya kare kare ndakazongoti bheta kugara kure naye kana ndichiti hai ndinongoti hai pamachechi isai chikatinditira magwa akasiyana nemurume atonemwe murume munyowani anotangika here anokushaudha vanhu saka unongoona uchikuitira kafiction 1 2 3 uziva kuti ufunge tanga takanzwa statement isingaiti pamusoro pako ndizvozvo ndagara pasi ndikabvunza mukoma wangu inini ndikati unondinyeya sei nekunditira ruvengo nezvise zvandinokuitira anhu akangoti angoripindimira ngoti explain anything but kumapostolic kwandakaenda ndo kwandakaudzwa kwese unotanga uchiramba uenda pa1 uenda pa2 uenda pa3 uenda pa4 uzona kuti mando dzangu ihama dzangu amen kwete vatorwa mubereko wangu imhandu yangu kwete mutoro sano zvana chikangoita kuti upenyu mutora unoshaya wekuchemera kuudza ukongoti murume wangu ndo wandichingotaura nyaya dzake nekuti akatombokonfirma kuti sisi vako unoona sendikati nezvanzi vane action yavandiitira you need to be very careful around here ndo zvaakataura saka kana munhu wekunze inini husband yangu we are very open atiwanisira nezvinhu kana kutaura kuti hanzvadzi yangu yaiti angoenda achipfuura newo kuinner city akati sisi wako actions avandiitira unomuona sei ani yangu yakarova nekuti ndandisina chandakambomutaurira akati you need to be careful around it ende kutaura idi udaiso kana vanhu vangu kuti vave padhuze naye ndinotya same namai vangu ndinotya nenyaya yekuti zvinhu zvandakaona nezvandaiudzwa ndairamba chiprofita as time went by ndakazoona kuti ini ndiri kuita sei ndikupikisana nezambuko ndichiramba ndichizozora mumatambudziko in the name of family true ndikandingoisa hangu in short kudaro since matara kuti pane kwatakamirirwa hanzi muye kutelegram I think link rakapinwa pamadiaspora yese kune link yakapinwa panzi muri kudiwa koko kuvideo chat okay saka I hope you are going to have part 3 again so that people can vent out as well because vanhu vakaremerwa vanhu vari people vakaremerwa ndochokwadi chiripo ende kukuzviturira zvamataura kuti unotoona kuti better to stay away from hama saka mumwe anongoita stay away asina kukuzviturira saka pana patobva tavhurira toti yaimuturire monyatsona kuti vanhu vari kutaura from their hearts andimazviona so ndataura muchidimbu yangu story iri very long ukuthi unotogona kuchema kana kuti ndinotogona kuchema serious very long. I just said it in short you never know kuti your enemy mubereki wako unongochudza maproblem okusika nemwe mwana it's very difficult to accept zvakaoma right so we're going to have part 3 then you can start by bringing that story in you no problem thank you my sister thank you bless you muri kuti hapana link guys iyi link iri apa muri kuti hapana link iri pindi link yakanzi UK and Global Diaries please not our what hanzi our what not our meeting is slightly delayed it will come after this live what iyi link iri pindi link iripo iri pindi guys the link is there iri pindi hanoona okay guys let's cover each other and you can go katichina matai mobva maenda kulink renyu koko maenda kuma-video call enyu antika let us pray tine munhu akuna mata here nhasi kana kuti hapana ari kunamata hanzi it's not opening is it not okay vari kunzi vaenda hanzi haisi pini okay
Hanza isi pin, sorry. Danda to isi pin. Okay guys, gaitina mate kamuve maenda. Gaitina mate move maenda, gaitina mate move maenda, baba chokutenda ini masora nasi mwari mushamisa mwari makatendeka mwari maganaka. Baba tinopa imbiri chokure mekete mande kwa nasi Jehovah. Thank you Jehovah for bringing each and everyone here, my Lord. Baba is a family. Father, thank you Jehovah for allowing your children to open their hearts, Jehovah. Baba wakaremerwa, they are heavy burdened into their hearts, my Lord. As you say unto your word that come all those who are weary and heavy burdened, and I'll give you rest. Father, we give you all the glory and the honor, Jehovah, this evening, my Lord, because you are the only Lord that we know. Father, we pray, Jehovah, for all those who are heavy burdened right now, Mwari varikuruhara, Jehovah, kuti Mwari muwaporese. Baba varikusangana nezvakasiyana siyana zviri kuvaremera, zviri kuvarwadza, Mwari ndimunoziva. Taingonamata kuti Mwari mupodze mwoyo yavo, Mwari batsai zvakare, Jehovah, panodzimba pemwoyo yavo, Mwari vanhu muchiponza, bring peace, Jehovah, mukati meupenyu hwavo, Mwari. Baba, we pray zvakare, Jehovah, ichiva masimba panguva ino, to those all those who are going to sleep, my God, cover them with the blood of Jesus, my Lord. Father, we speak, Jehovah, protection upon their lives, my Lord. We speak protection upon their families, my God. Dzimba dzavo, Jehovah, let it be secured by the Holy Spirit, my Lord, as they are going to sleep. Baba, tinonamata ishiwa masimba pamufananidzo werufu apa, Jehovah. Baba, vanhu ndozvipano nguva inoitika zvinhu zvakawanda. Tive inesu zvakati makatichengetedza, Mwari, nokuti tinenge tirimo mukati memufananidzo werufu, takafa nekurara, Jehovah, tisingazivi zvinenge zvichiitika, Baba. Ndo time yekuti the devil wants to attack your people, my Lord. Baba, we pray zvakare, Jehovah, for the spirit of comfort mukati medu, Jehovah, tese, Mwari, tirambe takabatana sefamily diaries, Baba. In the name of Jesus, we bless your name. Amen. Right, guys, bye-bye. So batana. Chindai ku meeting kwenyuko. Tuzoonana. Ndikuya ku meeting. Chindai ku meeting, bye-bye.